lami ilonoloze uhambe nami zungangishilana ilonoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikhaya lami ilonoloze uhambe nami zungangishilana Askana makadi wedwe, good to see you. Moroi mese ndanda kusuwai zvakanyanya. Munofara here madiaries. Hello. Murikundinzwa here? Just say something. Ndinzwa kuti murikundinzwa here? Hello Lucinda, Memu, Derek, good to see you. Hanzi Jazz Reggae zimdanso pano nasi. Makadi vedwe, Ana Lilian, Vana Loisi, Memory, Zanele, Betty, Retavile, Zanele, Martha Matleza, Derek, Chiedza, Shumbresi, Roslyn Zapasi, Mampalam, Tadiwa, nekuwanda kwedu tese handichagona kumhoresa munhu wese notakawanda. Makadi vedwe ende ndanda kusuwai. I love you so much. Ngatimbotanga nekuudzana love. Anti muchiri kundiziva vanosiuya vatombotamba navo vai. Totanga nekuudzana I love you. Togara tichitaura kuti vamwe vedu panapa unenge usitorina munhu wacho anotombokuudza kuti I love you. Saka kana tambosangana panapa so tinongotanga nekuudzana kuti I love you. Tikangoisa mweya wokuita love so zvatotaura zvacho zvese zvinotanga kunzwisisika. Unoziva mheno zvinongoitika so kana munhu kana mukangoti love unobva mangoona kana chibitanisi chatoda kutaura nezvacho chacho chinobva chatinyevenu. Saka ngatingombodza kuti I love you. Inini I love you ladies mese muri pano ndaona pana varume vari pano. I love you the love of God. Ndinongonzwa kufara ndiri pakati penyu tichingotaura nerurimi rwamai vedu so tichingotaurirana nezvema issues of life. Pane mamwe ma issues ekutika nyangwe tikada kusataura anongorarama aripo chinhu chinongonzi bitterness and betrayal. Chero ukada kuhwanda unonzwa munhu sechina handina kana bitterness asapa uri kuboila mumwoyo. Wakambozviteera tosvika panzvimbo woti inini handina kana bitterness nemunhu ina handina asi mumwoyo nerimwezi munhu rokuti rakanyorwa rikaitwa rakaitwa engraved mwana mako haugone kana kurireleasa zimunhu iroro. Saka toda kungotanga nekungoti I love you so much. Jules and love you Evangelist from Diaries, thank you so much. I love you Lucinda, I love you Fadzi, I love you Meg, I love you Nokutenda, I love you Gladys, thank you. Oh, thank you so much for being here Gladys Chirimunhu. Ndinotenda nekuvepo kwenyu. Janet Sambezi, I love you. Hanzi Cecilia yasanza long time Evangelist missing you. Asikana mind tifungo inga mnambonditsvaga vedwe kana kumbono ari kuisa inbox kuti muri kupi asikana ende makaipa. Nofa vatviri kana vatatu vakangoti kuEvangelist mazano china chiri kufamba sei. IV I love you. Vaida I love you. Mavis, that is real Evangelist Debra rudo chete. Sure. Because rudo rwachoka harutengwe ndo chinhu chemahara chandakatozona kuti ndo chinhu chega chemahara chatogona kungopanana pachedu mahara chaiwo pachena. Because ruvengo ruriko asi rudoka rushoma. Saka tikangorwupanana ipo panapa padiaries kungozoti once a week tinenguva yekungoya tichiseka tichipanana rudo as sisters. You know one thing about us women, there is something chiri common, ma problems atosangana nawo mamwe chete, togona kusangana nawo ma stage akasiyana. Asi at the end of the day ma issues atinosangana nawo tese anongori mamwe chete. Kazhinji we find it's a cycle. Umwe anenge ari pa cycle yekuchata, umwe ari pa cycle yekutanga relationship, umwe ari pa cycle yekurambwa, umwe ari pa cycle yekuita reconcile, umwe ari
pacycle yekudini, umwe ari pacycle zvichingodaro, asi maissues edu mamwe chete, umwe ari kufara mumba, umwe ari kuchema, tichingodaro. But the important thing is as women tinoda kungosangana pano tichingosupportana, tichingokomfortana. Nhasi tichataura nyaya yechinhu chinonzi bitterness nebetrayal. Chinhu ichocho chinopunza marelationships, chinopunza happiness, chinopunza madreams, chinopunza mavisions. Chinhu chinonzi bitterness usakasagona kuchihandla unopedzisira waroya. Ndinoti pano patiri tikada kutaura chokwadi edu tichibvunzana, unogona kutozoroti wakatozomboroya kana nyaya yechinhu chinonzi bitterness, kutoenda panganga cheko kunoti nhasi ndiri kukumbirawo mheni chaiyo mundirovere munhu nemheni. Saka chinhu chinonzi bitterness chinorwadza. Ndoda kutanga kumhoresa simeli ndichiti makorokoto simeli tiri mugore ija ndakapedzisira kuuya panapa last year 2020. Vane announcement yavabva vaisa hanzi 7 PM musakanganwe tiri kubvarura, hanzi tiri kubvarura mushurugwi nhasi. Simeli hameno mushurugwi nhasi, dai ndiri mushurugwi enda tofanotiza. Hanzi nhasi ari kuita kubvarurwa mushurugwi, tiza mushurugwi, tiza mushurugwi. Saka ndoda kutanga kuti titende Sisi Melly. Hachimozoti pese patinotanga totanga nekutenda Sisi Melly. Ngatingovati Sisi Melly, thank you for this opportunity yamunotipa kuti tingoita kachina kedu kemadzimai katinouya. Nothing special, nothing much, but just our time to be us and be real and face certain issues tinyatsodzitarisa kuti nhasi wenyewe todambotarisana newe. Saka let's just libatsire ungotenda Sisi Melly nemukana uno wavanondipa kuti ningouyawo panapa pamadiaries platform yavo. It's a very expensive to build a platform. Platform is a brand. Saka brand yako haudi kuti munhu vanhu vangoya vachitamba nebrand yako. Saka ukaona vachitotibvumidzwa kuwana mukana wekuti tive part of a brand, it took a lot to build this brand. Zvine sweat, zvine kutukwa, zvine kurohwa, zvine kunyewa, zvine kushorwa, zvine sleepless nights for it to be a brand as it is. Tichiuya tichiungana in our hundreds. It took a lot into a life, into a marriage, into emotions, into everything. Saka ngatimbovatendei kuti Sisi Melly, thank you. Yes, thank you so much Vaidava. Thank you Sisi Melly. Hanzi wanda mushurugwi, wanda iwe retabi. Ngawanda mushurugwi. Hanzi nasibongile, thank you Sisi Melly. Lucinda vedu wetina matirewo kuno New Zealand kwaita earthquake. We are with you in prayers funge. Mwari ngavakuchengetei, Mwari ngavakurwirei. I know kune vamwe pamwe vari kuva affectwa, but tinongoti Mwari ngavakuchengetei nezita raJesu. Hanzi na Shelly, thank you Sisi Melly. Vaida kuti that's true. Ngatimbotendei Sisi Melly vasikana ndokumbirawo vedu, ngatingomboatendeiwo, ngatingoti thank you ndibatsireiwo kuombera kuti Sisi Melly, thank you for this opportunity. Vaigona kungoishandisa kuita nguva yekuridza marekodzi chaiyo vanhu vachitamba. Vaigona kungoishandisa kuita nguva yekuti but vakaona kuti panoda kachina kanotiumba, tichiti tikati tambe tikati farise touya tongodzorana tombo zvinotakabuda muChristmas mutakambofarisa vedu we. Vamwe vedu hameno kuti takasvika papi taijamba unga hameno patichasvika, vamwe takafamba tisina kupfeka, vamwe takadya zvatisingadye, vamwe tikanwa zvatanga tisatamborwa nekufarisa, vamwe tikarwadzisa vanhu, vamwe tikarwadziswa ndisu. So many things happened pa Christmas. Vamwe takaluza vanhu vataifara navo, but now we are back in 2021. Toda kungotenda Mwari kunyanya pakutanga nemukana iwe kusvika unozochera usinganamate zvako, but azvirevo kuti Mwari hakuna. Mwari vanenge vakatokutarisa vachikuchengeta. Tichimbofinyinya nekufarisa kwatinoita kwese kuya tichipinda matinopinda mese muyamya, Mwari zvavo ziso ravo rinenge rakadii rakatarisa. It's just a matter of time. Saka nhasi toda kungotanga nekutenda Mwari, titi totenda nemukana uno, totenda Sisi Melly zvakanyanya neplatform ino, toti Mwari ngavarambe vachikusimudzai Sisi Melly, ngairambe ichiuya platform ino because vanhu vari kubatsirikana. Nyaya dzamunodhila nadzo paplatform pana paSisi Melly dzinotyisa, dzinorema, asi Mwari vakakupai nyasha for a reason like this and for season like this. Saka toda kutenda nekuti muri kushare mukana iwoyo nesu, ndoda kutenda zvakanyanya. Saka nhasi toda kutaura nyaya yechinhu chinonzi bitterness. Ndazembenge ndichifunga kuti bitterness neShona tinganyatsoiti kudiko ibundu. Ameno ndimbonditaipirewo timboona bitterness tingaiti chii neShona name. Wakamboita bitter nenge zibundu, so rinoita kunge zibundu rekuti chero kana wakumedza matokuona munhu wacho. Ini tinongoti umborifunga ameno vakaita bitterness. Ini ndakaita ameno asatiwo, kana pana asati ngati nansa ndaitawo tigomudzidzisa kuti inofamba sei, asi kune vakamboiita tingati bitterness chii nai, tingaiti chii? Anzi godo, asi godo ijelasi kana ibetsi, godo ibatsi, godo ijelasi, chigumbu tari anenge aedza, hanzi chigumbu. Indofunga kuti chigumbu kana kuti bundu hanzi kuva beti vabhawa, hanzi kuvava chigumbu
ende chigumbu chacho chekutika hachimedzeke zizondo lizi iwe lizika lizusadondidonedza pacheya hanzi izondo akutaura zondo remombe chairo risingamedzeke aiwa inyowani oti ndiri kurwadziwa nezondo ndine zondo riri mwoyo mangu hanzi chibhibho juli vedo ngatimbosekayo hanzi chibhibho godo chibhibho kubatikana kunogona kuida hanzi naeni hanzi igodo zvese hanzi godo nechi zvese rabva zvairi godo zvakasangana nebundu that is very close eni izvozvo I agree with you zvikanzi navaida God sent she found a purpose. Sisi Melly did very good, thank you. Sisi Melly vakuti chibhibho, Sisi Melly makudzokorora uchiti chibhibho. Hanzi fundi because you know what, it's very rare kuti munhu aburitse pachena kuti ane bundu newe, even achitokuvenga kashoma kuti munhu akudza kuti I hate you, ukazoona atokuudza ka indofunga ndingatomuprefer anondudza pana asingataure. Hanzi chi ice never nevanhu vari panapaka kuvaviwa pamwoyo nechibundu, kurwadziwa zviya zvinonzi kurwadziwa zviya kuti amai rwadziwai chaivo hanzi kugununguka vasikanaka vanhu vepanongoti havachagoni Shona kugununguka ndashayiwa kuti kugununguka unongoita kugununguka mwoyo mako so uchitokuona kanjani ukazoona munhu wacho akakupa zibundi iroro unoita kunge uchadiko kunge uchachinja rodhi wakambochinja rodhi here waona munhu usingafariri pamukori tu chete iye ari kubva uko uri kubva uko apa iwe uda kuzviita gamba kuti hauna chekuita naye makusangana paipe kuti muignowana azviite kuti mumhoresane futi une bundu. It's a very difficult situation handiti. Saka ndo zvimwe zvinhu zveupenyu zvokuti unenge wakatakura chiaisi charehwa naSisi Melly une chiaisi chako chichikubanda chichikutonhora mukati memwoyo. Hanzi naBelinda Bobo kubatikana at the same time usingakwanisi kuzvibuditsa pachena. Amen. Saka ndo zvimwe zvinhu zvatinoda kuti nhasi timbotaura nezvazvo. I like Belinda kutaura kwaita kuti haugone kuzvibuditsa pachena. Saka bitterness ka kureva kuti chinhu chausingagone kutaura nezvacho, maybe because chinozoita kuti chii chinozoita kuti chisataurike nezvacho, iwe wagumburwa warwadziwa kana chiri so clean and clear, chii chiri kuita kuti chinhu chacho usagone kuchitaura. Saka zvine ma-issues, ma-factors akawanda kureva kuti achiita wacho maybe haugone kumutsura. Wakamboshungurudzwa pamwe kana naamai chaivo, handiti sitinge chizwa kuti amai havatuka, handiti taitaka kuti wanzi unotanda botso, kana kuti bhaibheri racho rinobva ratotaura kuti ona chi your mother and father havatukwe, havatsiurwe, havaite sei, but vabva vakurwadzisa zvokuti unoita zibundu, you know, pane nho zvokuti ndaamai zvavasakomana vanenge vakusiyira bundu. I remember pamagrupi waya nyaya dzinombobuda indakatomboverengawo kune rimwe grupu randaive nyaya imwe mukadzi akati hanzi amai vangu vakatora murume wangu, amai chaivo ndobva vatotora murume wemwana ndobva vatoita murume wavo, vakatogara naye zvikatonzi vatone mwana wavo nemurume wemwana wavo. Saka zvinosiya zibundu zvinhu zvakadaro, haugone futi kuti uchiti chige hamenotipa ipapo ungariburitse here zibundu rakadaro, handizoti zvinoitika here, but maybe kana vatobuda pachena varoorana unogona kuvaendera kuti mama makandirwadzi. Ko kana zvikasambofa zvakabuda pachena uchingoita zvokuona kana kuti zvokunzwa asi uchinyatsoona asi zvisina evidence, izvozvo ndo zvinonetsa manje kuti uzviconfronte. Hanzi naPerpetua ini ndikamufunga munhu iye ndosvipa mate ndichitaura zita rake, my way, and that's a case to someone. Kusvipa mate uchitaura zita rake ka uri kukoza kesi kuupenyu hwake. Zvikanzi naVaida kurwadziwa nemumwe munhu ruvengo rwakanyanyisa, munhu wacho pamwe aite kumuudza. Lucinda abva ati zvakaoma kani ini my face always sells out because ndinobva ndati anobva aratidza nefesi. Saka sometimes you find kuti mukutraya kuda kuzvihide kuti handizvitaure, but something inside you will say it all. Pane chinobuditsa kuti kunyepa chaiko hausi kufara. Iwe unogona kufunga kuti vanhu havasi kuzviona, but fesi yako inogona kufinyama, like zvokunzi hanzi ndogona kusvipa mate. All those are responses kubitterness. Saka bitterness ngatimboitarisai. Chinozoita kuti iwewe utadze kutaura nezvacho ndechekuti one, unogona kunge waita assume. Just 1 minute, give me a minute please. No, I even phoned him. They said someone's coming to collect. So you have to put it in the proper way. I can't do it outside the general time. Thank you.
Hello. Okay, sorry. Saka ndanchitizvo chinoita kuti usazogone kubudisa pachena. One, inyaya yekuti maybe hazvina mazwi mukati. Kune zvimwe zvinhu zvokuti unorwadziswa munozoti pane umwe munhu kuti haugone kuti wakanditi zvakati. Asi anenge akaita action rakakurwadza zvekuti rekuti haana kutaura nemazwi but akakurovera action. Pozoita number 2 zvokuti akataura something about you. Maybe akakunyeya kana kuti akanotaura something chakadestroya everything about you. Chinogona kunge chakadestroya marriage yako, chakadestroya ministry yako, chakadestroya basa rako, chakadestroya relationship yako, chakadestroya vana vako, chakadestroya mukanotoenda kujeri chako nenyaya yekuti munhu akaita careless. Hauna chauchagona kuchinja but uchakasiya zibundu rekuti ukamuona unonzwa hasha. Saka bitterness kana tichitaura pane bitterness yekuti haugone kuitaura but toda kutanga kuona kuti uzoita bitter chii chinenge chakaitika. Chekutanga ndoda kuti ndimboti kune vai vakaita bitter zvibvunze kuti chinhu ichocho chaive intentional here. Chekutanga munhu uyu aita achida here, aita nemistake here. Pane zvimwe zvokuti tinoita hedu bitter but munhu aita nemistake iye anotomboziva kuti akushungurudza kusvika ipapo. Saka iye ari kutofamba asingatoziva kuti ndakakurwadzisa, ari kutoshamisika achiona iwe uchimiignore kuti ndikushua kuti ndiri kuignorerwei. Haana kuita intentionally, akanga pamwe achitoedza kuda kukuitira chakanaka ndobva chaita go wrong, ndobva chakusiya in problem. Ndoziva vamwe vanhu vaiti hanzi takajamba mabhodha, tajamba mabhodha ndobva ndashandisa passport yeumwe wangu. Mumwe wangu yauya abatwa. Pane kuti achitaura kuti handizvo ndakaiona sei kana kuti ndakaba ndiye abatwa handiti. Hanzi ndobva atotaura kati ndakatopiwa passport naningi hama yangu akatondipa takatowirirana. Saka vakapedzisira vasungwa vese neuya akabatsira. Saka paakazobuda mujeri akabva adhipotwa akadzoserwa kuZimbabwe. Akanogara achinditaurira achiti hanzi izvozvi upenyu hwangu hwakabva hwaparara handichakwanisa kufamba kunyika iyoyo. Ndakanda nebasa rangu rakanaka dai ndachitogona kuchengeta vana vangu. Ini ndaiti ndamubatsira iye asungwa chii chaakataurira zita rangu. Iye wacho uya wakamubvunza wonya kusungwa uya anoti funge ndakanga ndapererwa handisa ndambonyepa kuti ndichiramba ndichinyepa kuti nditi ndakaba ndakaona kunge futi ndinozooneka kuti ndanyepa ndikati ndichingotaura chokwadi. Saka mukutaura chokwadi muya the intention was kuti pamwe ndonzwirwa tsitsi ndataura chokwadi only to find kuti chokwadi cheche chauri kufunga kuti ndagonawo chabva chatoomesera mumwe munhu akuenda kujeri and munhu uya hachada kukuona kana unzwa zita rake. And ukazvitarisawo zveshuwa munhu wamuparadza chakwanisa kuita anything, adhipotwa aenda kujeri abuda aenda adhipotwa. Why? Haana kuba haana kudi akanga abatsirawo upenyu hwako. Saka pane zvimwe zvokuti hazvisi intentional. Saka ndoda kuti ndimbokubvunza iwewo imi muri pano vasikana, chimwe chinhu chawakachengeta mwoyo mako nhasi chiri kukurwadza ichocho, was it intentional? Ndo chinhu chekutanga kana uchida kudhila nebitterness. Tarisa kuti chakanga chiri intentional here, haisi mistake yakazongoitika hayo pamwe chizobuda chakadaro but iye munhu aitofunga kuti ari kudii, ari kugona. Then pozoita zvekuti nyakuita chinhu aitori intentional. Kune umwe anoti uchapfidza ende ndichatomeka sure kuti ndakudestroya, atotaura ende ndo intention yake. Uyo anorwadza because ari kutotadza kurara siku nesikati achiplana kukudestroya. Ari kuda kukurwadzisa ende anotori negoal yekuda kukurwadzisa. Iye anorwadza because you know kuti akatokuvenga ende anogona kutokudza kana kuti anoudza vamwe vanhu kuti ninga achafa achitambura. Izvozvo ndo zvinoita kuti chero macases mamwe atinosangana nawo muupenyu panotoita umwe munhu anotaura kuti ndichakubata uchazviona. Paanoti uchazviona anogona kuenda kun'anga, anogona kutonofamba achikutanisha image. Mazuva ano social media yakaipa zvokuti inonge inofamba nemweya wasatani kana kuti nezimwe ziutsinye. So unotoona munhu agoti dhara ndokavenga SIS MELLY vava vakazodai kana kuti ndakavenga rumbidzai akazodai. Iri nyaya kunyepa dhara obva aikanda obva atarisa manje pasocial media uchibvarurwa achiseka achiti ya ndakugona. Iye bitterness yo inorwadza because it's intentional. Anyatsozvironga akunyepera achiziva atozviplana. Saka glory yake iri kukuona muchitambura. Unozoti so pane zvimwe zvokuti kana tiri panapa nhasi kana iwe uri pano kana tomboti uri pano zvako une kana kuti une bundu nemunhu kana kuti wakavenga munhu zvokuti unonzwa kufara ukamuona achitambudzika. Ndongokumbira kuti nhasi dai Mwari vakativhizitira takadai izvozvi it starts with asi tiri panapa ukaona une ruvengo rwekuti unonzwa kurara hope uchitambudza mumwe munhu zvokuti ari kutambudzika mumweya make, iwe unyatsorara hope kuti pfugo kuti nhasi ndamugona. Mwari ngaatiregere. Ndozvo tinombozviita, takambozviita, tinombozvifunga, asi Mwariwo pamwe varikuda kuti vatibatsire mwoyo yedu nhasi. Unogona ngochirwadziwa nemumwe munhu zveshuwa akakurwadzisa
asi nhasi nokumbira kuti dai Mwari vatigonera pakupera kwatichaita kutaurirana nhasi toda kuburitsa zimweya iroro. Why ndiri kudaro? Tikasagona kukontrola zimweya rebitterness unogona kusazviziva, but bitterness iri mauri inokonzera kuti uite bitter kune vamwe vanhu. Bitterness isina kudhiliwa nayo mauri inokonzera futi kuti upe bitterness kune vamwe vanhu. Abused can also be an abuser. Ndo zvinoita zvinhu zvacho zvinopedzisa zvakuita cycle. Iwe unenge une bundu riye uchifunga kuti harisi kuonekwa, but something in you will sell out kuti une chawakatakura. Nyange ukada kuedza kurivanza, but rino affect attitude yako, rino affect facial gestures ako chaiwo they are affected. Iwe unongofunga kuti vanhu havasi kuzviona, but unopedzisira wa munhu yaane rafu, unopedzisira wa munhu yanodaira vanhu rafu chaiye, unopedzisira wa munhu wekuti hauna tsitsi nevanhu. Zvarinoita zibundu riya ukarigara naro for too long rinouraya inonzi compassion in you, because wakarwadziswa hausisina compassion nevamwe vanhu. Unonzwa munhu achiti ndakasangana nazvo wani zvinoshamisa chii chinoshamisa. Ndakatombona kana munhu achitotora murume munhu zvikanzi ndakatorerwa hongu wani zvinoshamisa chii. Saka there is something that dies in you because wakachengeta bundu, but iwe unogona kusazviona. Asi my prayer is kuchengeta bundu kwacho hakuna benefit kwauri. Let's be honest. Chero ukarwadziswa zvinenge chikaita chiaizi kana kuti chikaita chibhibho hachina benefit, instead chinokuremera. Wakatakura kurema uchifamba, so unoza chero wangu wakachena sei. Kana wakatakura bitterness hameno zvainozongoba pauri, so unozongoita kamwe kakuunyana kausingaone kana kumeso chaiko. Unozongoita rimwe ziso so rinongoratidza kauhasha kauturu. Voice rako so rinongoita kamwe kauturu kungotaurwa newe zvakanaka. Unozoone wangu wakachena zvekuti kana vamwe ana vamboti vana Gilbert vangonzwa kuti vana Gilbert kana kuti ivo vana anonzi vanani rimwe zita ravana Gilbert kana kuti vanani vana musoro bhangu anotokutarisa wakapfeka negogo yako rima earrings nechini wakaisa matsiyo dzinotaurwa naSIS MELLY wakadzigadzira nhasi ndaunyatsogonawo SIS MELLY vachazondidzisawo nevamwe panapa wakaita tsiyo dzako saizvozvo zviye dzakaitwa zvezviya. Munhu achitoti akomana pane zvemusikana anobva asvika achida kuti regai nditaure navo sisi apa kungovati muturu uya hausarudze pekurasikira unenge wazarisa unodaira mumudairo kuti unozoti wawiga kumboti asi bhudhi vaive ndavadaira zvakadaro ndandavadairire apa uri kutodoimba asi uturu hauchagona kuucontrola wazarisa. Hanzi nahati, thank you Evangelist, I really needed to hear this. I need to let go nekuti zvinodya inini. Yes hati ende zviri kutodya iwewe iye wacho wakatsakurira asi pamwe asi kutozviziva kuti zvakasvika ipapo kana kuti ari kufunga kuti nawo 5 years wakaburitsa mwoyo mako saka hachisiri kutombonetseka nezvazvo. Iwewe manje ndiwaomerwa apa musikana mamakeup makaisa makachena mainhiya kungonzi gume mukomana ari kutoti ndaona musikana aona gogo akati ndawana amai vemusha ndiri kutsvaga mai vemusha anotozobva ipapo kana nhamba anga akupaka anenge anga ari kudedzera nhamba yake ozonzwa bitterness iri kuflowa anopedzera akupa dzekunyeba dzekupedzesera 3 wokupa 3 dzekupedzesera dzekunyepa kuti gaindisiyane nazvo. Abva ipapo anoti maiwe ndanga ndanyura nhasi zvangu handiti muri kuona. Saka iwe unongosingaziva kuti ndo pazvasvika inoita overflow. Bitterness can overflow. It can overflow netone yevoice chaiyo. Wamunzwa munhu achiti naye nenge chii chacho taura hako chii chauri kuda, but chii chacho yatokuratidza kuti maiwe pane nyaya. Saka unogona chero panga pari pabasa chaipo vakafunga kukupromota unonzwa zvonzi ninga anoshanda, but hameno karafu kaanako so ane chimwe chirafu chisingaite iwe unonga wachijaira because une zibundu rawajaira kugara naro. Saka overflow yeiwe watoijaira munhu akazokuti wandidaira rafu unototi inini chaiye handiti wanditi chii ndingi ndikati chii ndangoti chii unonga kwaura huona kuti toni yako payati chii chacho ine rimwe zibitterness rinobhowa. So wakambonzi nemumwe munhu futseki unoza ndikakuti futseki ndichikutuka ukanzi futseki nemunhu ane bitterness zifutseki remunhu ane bitterness rinoita kunge rakatakura mapini kunge rine matemo hameno zvarinoita voice racho. So unonyatsoinzwa kuti futseki yacho iyoyoka ine kutuka kwakadzama. Futseki yemumwe munhu arilaitika unogona usatomboinzwa kuti hazvina basa, but zifutseki ukariitwa nemunhu ane bitterness hameno zvarinoita. So unonzwa kuti enda pandatukwa apa kutukwa ikoko kunotokubanda unonzwa kuti andituka nemwoyo wake wese. Saka bitterness is dangerous. Pozoita zvekuti imagination ndoda kuti umboita assess bitterness yaunayo. Is it intentional? Was it unintentional? Kuti yakaitwa hayo mistake ukarwadziswa kana kuti it was intentional. Pane mwe zvekuti muchidanana nemukomana muri vairi, mukomana waya ane vasikana 2 ane umwe wekuchechi waakatanga kudanana naye ndobva vambonetsana ndobva asangana newe, asi ndobva vazogadzirisana newewo kuchechi
ndobva kuti awe kuchechi ndinenge ndandagara nenguva naye ndikandidi ndidzokerane naye. Iwe wangu watobuildawo but mamusati maita nyungu yakareba. Iye oyedza kuti but pana kuti ndichisiya wandakaita 10 years naye. Chirega ndisiya nehangu nouyu wandaita 2 weeks naye. At least we 2 weeks akaita satanyanya kuenda kwakaenda mberi. Saka iye moyo make it wasn't intentional but asvika panguva kuti ari kuasesawo zvinoenderana nefuture yake. Otokudzawo zvakanaka kuti fungeka there's nothing wrong about you. You were so good. Tingori ne 2 weeks but I was so happy kukuziva. But ndazotarisa kuti nemusikana wanda ndinaye for 5 years tagadzirisana. And ndisemunhu wandaitawo 5 years naye ndangoona kuti pakuchiroora zviri nani ndichiroora iye. Aedzawo it's not intentional. It's unintentional but aisawo put across nyaya yake. Wangu feeling inorwadza in 2 weeks dzekuinvesta love dzinorwadza. But iye aedza kurerutsa nemashoko akaedza kukuti sorry mumwe akatotenga nemaruva ekuti goodbye. But iwewe unorwadziwa zvekuti unoendera nekung'anga nekuti akanditambisira nguva yangu 2 weeks. Asi ari kukuudza kuti ndandinomuwa ndandaita 5 years naye tatangobhuwanawo zvedu takasangana. Pane mwe zvoti unoza panguva iyoyo hazvimake sense kwauri. Unoita a bit of selfish. Nokuti warwadziwa. But zvimwe zvinhu usati wanyanya kuchengeta bitterness zviwanire nguva yekuita reflect kuti but kanyaya aka kandiri kurwadziwa nako kusvika apaka. Iye munhu ye2 weeks ndandamuziva idzodzo zvaandiudza chokwadi zveshuwa ingawa ndo zvanchingoriwo fake. Let me let go. Then you start to teach yourself to flush that person out of your system. But what do we do, ladies? Unotomhanya kumaprofita ndoda kuti muite back to sender chaiyo nguva yangu yakandiwestira ngaasangane nemunyama muchate weya usikuwa nozobuda no iwo wakutozvita muroyi pawangu wasingafanira kuita chi muroyi nenyaya yebitterness. So zeta nyaya yekuti imagination. Have you dealt nevamwe vanhu vane paranoia zvokuti you know hauna kuita intentional hauna kuita unintentional. Wedza wataura iye achuza kuaprocessa nepfungwa dzake. Kuti iwe unongomudza kuti afunge zvakaita inenge hembe yakapfeka iri kunamira kumashure. Ndofunga kana kuti jira rembe yako pamwe rinoda pitcoat riri kunamira ukutofunga kuti undabatsira. Anonzwa sekunge wamushora kuti hembe yako yaite uruda kupfeka hembe yakashama anoita contextualize mashoko ako agobudisa statement yake iye. Abudisa statement yake iyoyo obva aibeliever. Aibeliever obva akutsamwira, obva akushauda, obva akubloka, obva akutuka, obva afamba achiudza vanhu vese vamunowirirana navo kuti zvandakaitwa nhingi akandishura akanditi. Kuti uchiwana mukana wokuti unogadzirisa kwaari kuti aiwa hauna kundinzwisisa. Ini ndakanga ndichiedza kuti akupe mukana iwoyo. Wakambodhila nevanhu vekuti unomutizvo ndazoona kuti hauna kundinzwisisa obva wafona uri right funga ndatega ndigadzirise paipe ndofunga ndakaona kuti hauna kundinzwisisa obva akata foni. Uti naimi apa iwoka you don't want to feel guilty. Uri kudawo kugadzirisa kuti handisi kuda kuti ukama wangu nanhingi upere nenyaya yekuti chi hatina kunzwisisana. Wobva paipaya woenda wodedzwa umwe munhu pamweshamwari yechitatu woti naiwe uya undibatsira ufunge naSIS MELLY pane zviri kunetsa hamene totadzonzwisisana pai. Ndakakomenta kuti hembe yavo yanamira but handina kuti hembe yakashata kana kuti hembe yenyu ndeyechipfambi. Ivo vari kuti hanzi ndakavati hembe yenyu ndeyechipfambi. Saka ndoda kuti undigadzirisire. Sisi watuma vaida uya unonzwa kuti kana watopindira nyaya newanchada kutaura newe vaida uya udzoka kuti hapana wena hazvisikuita. Iwo kuti urege shamwari ichienda hausi kuda kuti iende ichifila bed nokuti you didn't mean it ndazvo zvawakataura. Munhu iye problem yake chi imagination yake. Problem yako dzimwe nguva hamene uri panosisi kana munin'ina handida hangu kuti undirwadzirwe usandivenge. Ndiri kutoedza kuti tibatsirane because we've all been there. Imagination yedu futi can also cause unnecessary pain. Unogona kurwadziwa nemashoko asiriwo akataurwa. Why? Because wanga une paranoia pawakanzwa mashoko iwayo. Paranoia inorwadza. Unoza kuti lari muna paranoia kuno stressa zvekuti tu wakambofamba ushongorutsika mazai kana wakusvika paari because unoshawa kuti wamaprocha sei. Kuti umutende wakachena zvinonzi uri kundiita mokari uri kundiita sarcastic. Kuti urege ukomenta zvonzi he nyangwe ndikachena vamwe vanhu munokomenta vamwe vanhu vese ndakomentwa kwese kwandabva iwe wangu wakanyarara sindinewe. Unoshawa zoti saka ndodhila naye sei. Saka nhasi ndoda kuti tiri pana patidhilani yebitterness ingomboreflecta munin'ina kana mwana kana tete kana mainini muri pano. Ingoreflecta kuti usati wanyanya kurwadziwa nezinyaya raunaro haisi imagination here yakakuita kuti unzwe wakanyatsonzi kudii.
imbo player back kuti wakanzi kudini. Uchazoona kuti pamwe iwewe ndi wakatora zvinhu out of context. Ndi wakaisa imagination kuti ndofunga munhu ari kuti ndi wakazvita I'm reading between the lines. Unoza kuna mwana anzi ina handisi munhu kutamba naye ndodzamisa pfungwa ndichitasa munhu kuti ari kuti kudini. Munhu angotara zvese achifunga kuti handinzwe ndinonyatsonzwa. Aiwa. Some things hazvidi kunzwa nenzeve dzakawanda. Zvazvinongori simple izvozvo is that simple. Saka nongoti hangu tisati tanyanya kurwadziwa nebitterness. Chinhu chinonzi perception chakaipa paupenyu. Kune vamwe vanhu vari negativity muupenyu yekuti chero kataura chakanaka iye anochinzwa one negative note. Variko vanhu vakadaro. Vanhu vavo ndovaiva kuti chero vakasangana nemunhu iwo unongochitotamba nemunhu iyeye anenge achingoona negative nevanhu vese zvese zvaanoona. Chero chakanaka chekuti unoti shamwari I think watadza kuona. Ndaona unge zvinhu zvazvo zvakanaka. Zipatira chanti wariona. Vanhu vaya vangu vari kuantu vaona. Ende vaona machira acho ndechipi. Waona chichecho changa china kurongeka. MC wacho anga asina kupfeka zvakanaka. Gauni racho ranga rakabhenda. Kuzoti munhu yeye ukataura something anonzwei. Negativity yakawandisa vasikana ngatizvigadzirisei. Unobuda mba mako wega usina kuramba nenegativity. Kune munhu anototama kurongedza mabhegi. Akanditi zvakati kunaiwe kana akakuti mukaochaire mbamba mune tsvina. Saka aireva kuti ndiri simbe ndiri tsvina. Ndakagara ndamuona matarisano anonditi anondonange muno tsvina. Ndikabika hadye nekuti anoona zvinhu zvangu zvine tsvina. Musi wemba mama chairwa here aiwa. Maybe hembe dzanga dzakazara pasi ndofa ati muzombononga hembe dzimudzisewo pakanaka takushiya pekutsika. Ari kutokuudzawo semwake akabva nditi ndiri simbe ndashaya pekutsika. Saka akunyenga vamwe vasikana kanga achienda kuvasikana vavo vanotsvaira mba vacho ngaende. Naimi unoziva kuti unosiya imba yako chaiyo nenyaya yekuti negativity mauri yakawandisa. Vanhu votochiva kuti vokuudza sei. Unoziva pane munhu kuti kana akuda kuudzwa chinhu munogara dare kuti nhai saka ndiani angamuudze. Because ukamuudza uchiti zvakati anoona unge mati zvakati. Vanhu vanoomerwa kuti vosvika pauri sei. Kunenge kuchatotumwa kunge kuchatumwa kunge kuchambotanga kuendwa kuMinistry of Information kuti tanga imaisa advert paTV kuti ningi tichazoda kutaura newe ningi kunge kuchatumwa minister kuti asvike kwauri neinformation. Yeti zvinhu zvacho pamwe zviri zvekukubatsira. Saka nyaya yeperception hanzina faida kana iri bitterness yezviri solid zvakaitika. Tiri kusvika ikoko zvisina mistake. Tiri kuuya ikoko zvikanzi nahati kufungira kufungisisa dai Mwari atibatsira thank you. Hanzi imagination yakaoma. Zvikanzi T lioness sure negativity yakawandisa mudzimba dzedu. Dzimwe nguva zveshuwa chero relationships edu mumabasa. Chero relationships nevanin'ina, chero relationships mumafamily, chero relationships acho marriage, chero relationship isati yasvika kumarriage. Kune mumwe mukomana izveshuwa kuti unozonzwa kuti munhu waMwari musikana uyo wandakakuratidza iyoya ndaimuda but afadzike wena inda hana chinofadzika pari. Anenge achingoshoropodza zvinhu zvese ukati ngatidai anongoshoropodza ukaplana chino anongoshoropodza ndachazondozomufadza sei kana taamumba. Sometimes negativity unoijaira muridzi wayo hauione but negativity inoita kuti usafadzike. Saka in the process yekusafadzika iyaya inokupa imagination neperception yekuti vanhu havakutore serious because vanhu vanogona kukujaira kuti haufadzike. Handiti kana vakujaira kuti haufadzike vanoita tumasaini twavanoita kana uripo. So munhu akatanga nyaya opo akasaini kekunzi iwe nyarara nyaya iyoyo havadi kuinzwa. Iwe obvaona vanhu vachipanana tumasaini woti mandinyeya watione chigumbu. Yet it's because people now don't know kuti vanodhila newe sei. Saka nhasi ndongoda kuti mukutaura kwatoita nyaya yebitterness imbozvidi reflector unosvikirikawo here. Hauna here negativity, hauna paranoia here, hauna kufungidzira here kuti munhu anga achiti akanyatsotaura zvawakanzwa here, akaita zvawakaona here. Ozoti imwe chinhu futi ndechekuti chakasvika kuti ugumbuke ichi ndechekuona here kana kuti ndechekunzwa. Nekuti kune futi vanotakura information unozoti unoplanirwa so nevanhu kuti mukangonosvika muti zvakati chete matopedza. Unozoti vanhu vari around you they know how to destroy you in 2 minutes. Munhu ari close to you anoziva kustronger strategy yekuti udestroy in 2 minutes. Anoziva zvaune fear nazvo number 1. Anoziva maweakness ako number 2. Saka akaziva kuti haudi kunyewa anoziva kuti kana ndada kungomupusisa ndinongomuudza kuti vanhu vari kuti kana kuti wanyewa uchinzi it's enough. Saka maybe unogona futi kuita bitterness neya kuti akauya achikuudza akauya akatwista mawords. Iwo wakunokwadza ndakanyewa ningi wakanditi ndakazvinzwa kuti wakandinyeya. Aiwa zvese zvandakataura ndinozviziva munhu akandodza hanyepe. Saka sometimes futi
bitterness yatinayo ngative careful kuti how did the information get to you, akatakura hana here paakazowedzera kana kubvisa kuti isvike kwauri chinangwa chake chekusvitsa changa chiri chei, because mumwe munhu kusvitsa kwaari kuita haasi kuti kuti anokuda asi kuti anofarira kuona uri isolated. Unogona kutoita best friend chaiyo yekuti ikakuona uchitaura nanhingi haitaure zvainonyarara yozoya yoti aiwa nanhingi venyama kuirana navava hameno tichato kunzwira ikanaenda kutosvika kuti nyaya dzangu dzichalika. Hako zvii zvaitika ndazvinzwa zvese zvinhu vanga achitotaura achiti iwo wakati zvakati ukati iwo zvakati zvese vanhu vese vakutozviziva apa iye akutaura zvaanoziva iye zvisina kana kutaurwa. So zvauriwo chanomubvunza munhu iyeye ina handidi zvemakuhwa ndatongokuudzawo nokuti ndinofamba newe otherwise ndingadai ndatongokuignora ndasiyana newe. Iwo apa wodzwa kuti rega kunodi kunobvunza asi bundu riya rina ndoriya ratachita hakwanisa kunobvunza kawakaudzwa kuti nini ukanobvunza handitaure futi newe hauchada kuluza shamwari mbiri iyo yacho wailuza because wane bundu kuti uchiluza futi uya uchakwanisa nditi saka waeslave yeuyu haugone kubvunza asi uri kurwadziwa uya ukamuona wakuita attitude iye pamwe ane zvaakatombotaura udoedza kudaita close to you iwe kungomurafura waluza munhu asina chakatadza apa watakura bitterness nenyaya yekuti watrusta mashoko asina evidence. Saka be very careful. Sometimes tinozosvika pekuti anzi anenge wangu ishamwari yangu haangambondinyepera haambofa akandinyepera. Do you know that in life anyone is a potential offender pauri? Know that everyone and anyone can be a potential offender. Munhu wese ane potential yekuita an offense to you. Munhu wese ane potential yekukurwadzisa. No matter how close you are nemunhu iyeye. Pane nguva yekuti pane kamhepo so kanenge kasatani kanongoti vhum. Kakati vhum kanongomupa mhero rimwe zipfungwa so raanongopindwa naro. Ndakazombona ndofunga makambona tumwe tuvana twakasungwa tuya tukainzizvo twaita anzi pfungwa iyoyo yanga isati yapinda panguva iyoyo pfungwa yekubata vasikana chibharo yanga isati yapinda patakanga tapinda mbo muchaida zvemari asi pane kamwe kapfungwa kakuzoti kazoya pamusoro kekuti chingobata chibharo anditi saka pfungwa yekungokurwadzisa inogona ngobata anyone, pfungwa yekukutadzira inogona ngobata anyone, pfungwa yekukubetreya inogona ngobata anyone. Iwewe inotombokubatawo uchitotadzirawo vamwe vanhu tese pari paunozoti asi nemi kopaipe ndazviita se zvinogona kusabatwa hazvo asi wega unoona takomana paipe yameno ndandabatwa nemweya wei kundazonyaya munhu kusvika pakadaro ndandabatwa nei kundazonotora nyaya nhingiya kune vanhu ava ndandabatwa nei unoza tese tiri vanhu tinokwanisa kumbosvika pakutadza. Vanoenda kuchechi munoza bhaibheri rinobva rati all men have sinned and come short of the glory of God. Chinhu chese chinongonzi munhu chine ganda iri rinonzi flesh iri somehow pane paunongomboita kamwe kakufarisa so kana manyemwe unoza unobatwa nerimwe nyemwe rekuti unotaura nyaya yangu usingafanira kumbobva wakataura kana kunyeya munhu zvekuti unotozoridzirwa bhero kunzi naimi unodurura munyaya yemunhu kuita kunge wasvikirwa mheno tinenge wasvikirwa nei apa wozozvibvunza pape kuti kunde andamboita sei zvinhu zvazvikazosvika kumunhu uya unozvita uchida but wangoita kunge wabatwa nerimwe zimweya so kunge wagarwa unoza pana munhu aita kunge agarwa kugarwa nemweya wokutaura chai wokuti nyange akatanga kutaura mese munoti zii ningo yakabva zodai hapana chamunondiudza ndomuziva in and out uya here akazenga akazoti pana semunemati zii amana kuti ya kwete takamuvenga aiwa anambokuvenga asangogarwa nerimwe zimweya rekutaurisa so mweya wemakuhwa. Saka sometimes what I'm trying to say is be suspicious of everyone, and when it happens what I'm trying to say is rega kunyanya kushokekana kuti Sisi Melly mungandidaro imimi ndasikafungira kuti mungandidaro. Sisi Melly munhu vanogona kutozviita yes, vanogona kutobatwa oneka moment kako yes, chero inini chaiye evangelist inini chaiye ndogona kutoitawo mistake ndikatokukanganisira. Saka usati wanyanya kuremerwa nebundu ziva kuti chinhu chese chine makumbo tu chinonzi munhu. Icho chinhu chinonzi munhu chinogona kuve chine chinzi munhu asi chichinzi Debra kana kuti chichinzi Barbara kana chichinzi Julie kana Lucinda kana nokutenda kana Peter kana Joel kana Anna kana chero zita rakanaka rekuti Lisa chero rekuti Hati chero rikavereya risingaverengeke rekuti Catherine Chinyundo Rumbidzai or Rumbi whatever it is called. Unogona munhu wese iyeye pane paanogona kungoita kamistake kana manyemwe kana kufarisa kana kungosvotwa unohamboita chimwe chinhu wakasvotwa so wozoti asi pepe ndandabayiwa neiko pepe unosvika pamwe kuti uzvizisi izvo naimi
paipe ndofunga ndisatana ngazondigara unozonyara hako kunokumbira regerera swega unoona kuti hey paipe ndaita tufa saka munhu wese anogona kungokukanganisira saka iwe ukazozviti ndiri kunyanya kurwadziwa nekuti ndisisi vangu vazviita hongu ndisisi vako she could have known better but sisi vako munhu pane kamweya kacho kemanyemwe kana kasatani kako kanouya unoziva Judasi watogara tisaura titi Judasi aitofamba naJesu every day achitochengeta nemari achitofamba achitomuka wachitoti mamuka sei Jesu nasi tiri kuita sei nerovhangeri achitonzweti namata Judasi utomirawo namata naJesu vazvichitofaya achitove part of Jesus Christ disciples asi parakazongononzi akapfekwa nasatani akangonzwa kutanga kuremerwa so kunzwa kuti no mani munhu yanofanira kufa uyu mweya uyo anga asina pese pavakabva kwavakabva achiita zvakatonaka anga asina mweya uyo pokangomupfeka chete unoita kakupfeka mweya wacho haugare for too long ukatarisa Judasi wacho paakapfekwa nekamweya ikako hakana kugara naye kakabva kamuti kabuda apedza kutengesa aita zvese zvaangaita puhwa tumasirivha twake twemari bhaibheri rinobva rataura kuti hanzi akabva atanga kuti pepu ndobva atiko chii chandaita chii ndatengesa mwana waMwari chii chandaita ndinowanei pazviri ndopakati naimi kuzondisvike pakutengesa zvazvaita sei akabva enda akanozviuraya pane mweya inotenderera inodaro yekuti munhu inokupfeka yokushandisa kana yapedza kushandisa haichisina newe yapedza newe ndakamboteerera mumuparidzi anonzi Achiweshe achitaura dzimwe nguva zvikanzi pane mwana watu akabatwa nemweya wokuba hanzi mukomana kadiki kana mutumbi mudiki kanoenda akagonosimudza rinozisimbi remagetsi rakadai rekuti haritakurike but kana dhimoni racho rekuba kana ramupinda anonosimudza zisimbi iro ragorisa pamabendekete apa paanobatwa rinenge richirema zvokuti kuritora kubva kwaari kuriendesa kupolisi panodedzwa mapurisa nerori kuti ritakure musi anoenda kukoti onzi chitakura simbi yako evidence exhibit kukoti vaneiona anotadza kana kuisimudza kuti handisi kukwanisa kuisimudza kuwakamboingoisimudza sei musi wakaba hamhino zvanhu zvandipinda saka pane rimwe zimweya rinombovhakacha rinogona kuvhakachira iwe rinogona kuvhakachira ini saka dzimwe nguva usati wanyanya zvako kuchengeta bundu tarisa kuti asi zvakataurwa nemunhu izvi angari here wandonyatsoziva uchaona kuti dhuze mweya wakapinda Judasi uya ndo mweya wakadi wakanga wamupinda mweya wakapinda Judasi unotendererana nhasi unofamba unongonzwa kuda kukoza betrayal unongokunzwa kuda kukoza kuti ungorwadzisa munhu ari padhuze mweya uyo munhu iye hatoudi paunobuda munhu iye anoshauti oita sei nekuti anenge aunoma mupfungwa dzake anenge akuti nhai ndakaitei asi mweya wakangouya ukamupfeka ukabuda chero iwe zvauri ipapo nhasi unoshamba nina vangu nevakoma nevanasisi unotongobatwawo nawo kangani paunozozvidzora pfungwa dzako dzedzama dzaienda kangani pamwe paukatendawo panganga ukanogara uchitoda kukuvadza mumwe munhu zvinipe mushonga ndoda kuti munhu yapenge ndoda kuti adini zvidhuze wakatoedza zvikazoramba hazvo munhu yakatadza kupenga kangani pawakataura chekunyepa nezvemumwe munhu ungoti haana kuzvinzwa kangani pawakarwadzisa vamwe vanhu kangani pamwe wakatombodana nemukomana weshamwari yako asingoti haana kuzviziva kangani saka the same way yekuti iwewo netimotitwa kuti ukafunga kuti akomana dai ndakabatwa pane chinhu chiya akomana asi hauna kubatwa uyu chete munyama yawo aita ndokuti uyu adi abatwa saka because abatwa chabva chetonge chinhu chinoshamisa musuno ndare imwanguva ndichidoneta hangu kuprison ndakadzamirwa ndakatarisa maprisoners ndikati mwakomana ndakazoti ndakutarisa ndikati Mwari tiregererei kune vazhinji pano takatodai pagroup asikana tine dzimwe dzatakapinda nadzo tese pano dzekuti dai dzakabatwa munhu wakaenda kupi kujeri dai wakatobatwa dzingani dzatakaita kana kuti dzawakaita dzekuti ungadai uri kujeri uchisevha makore akawanda zvokuti dhu asi hauna kubatwa chete pozoita mumwe munhu anotoedzawo kuda kuedza kuti angobowo zvake handibhegi unoita kunge hameno kana kuti angoedza kuda kungokuguma kana unoita kunge hameno iwo ya very perfect zvinhu izvo zvazviitike muupenyu hwako ndosaka makazoona po matavira akati hanzi manomane emuroi kunyebera uchikadzvinyu iye akarovera nyoka mumuchiuno kune munhu ati akatanga kupekera kuti ndakanyewa unoti akomana mai ava ndofunga vatombozavedzera kuti unyewa rinorevei asiwo wakanyeya vanhu asingoti hauna kudini hauna kubatwa saka ndodawedza kuti usati wanyanya zvako kubatikana zvimwe zvinhu ingozvitarisa ungoti that is normal human race activity it's normal human race activity kunyeya nako kumbofanira kupa bundu kana ushiwaka nebundu rekunyewa kungotaura uko unoita vamwe ndokutaurwa uko wangoitwa zvina kana basa kana munhu akaedza kuda kukudestroy akatadza
tenda Mwari chirega kureketsana nezvake, nekuti wakutozvipinza mujeri rechiture kurwadziwa kechitu, wakarwadziwa pawakazviziva, wozoramba wakachengeta kurwadziwa kuya kunge chinhu chiri kuitika nhasi. Saka unokwanisa zvako kuzvisunungura, asi it's a choice. Chandoda kuti ndingokuudzani sekuti chi, it's a choice. Ndiwe unosarudza kuti ndoramba ndakabata here kana kuti ndozvisunungura. Saka nhasi kutaura kwandoita nyaya yebitterness, handisi kuti zvawakaitirwa hazvina basa, ndozvinzwisisa zvinorwadza. Yes, kana neni ndakatomboitwawo, kana neni ndakatomborwadzisawo. Tese izvozvi isaiko, kungoti cheteka iwo urutarisa zvako. Dai kwenzi tinounganidza nyika yese, ndoti favored mandi uya pano, vanoziva favored mandi, chimbotiudzewo vakarwadziswa naye. You will be shocked. Kuti vangani vanoti nyaya dzawaitofunga kuti hadzina basa. Ini ndakazomboti mumwe musi ndakanzi nemumwe musikana, zvikanzi muchazivera kuti muri mudiki makandiseka ndine uniform yakabvaruka, taidzidza kuchikoro chimwe chete, inapa handichamuzivaka, tichataura zvekuma 40 years. Zvikanzi makandiseka zvisingaite, mukandiseka ndine uniform yakabvaruka, ndikaita mazuva ndisingaye kuchikoro ndichirwadziwa nenyaya iyoyo. Pamwe nditori pano musikana yeye. Ndikati zvikanzi wakandiseka zvisingaite ndine bundu makore esai, ndakati zvokuregererai ndakuonai muchiparidza mumwe musi, ndopandakazotodzidza kuti ngandikuregerei, but nyaya yakandirwadza zvokuti apa taive makore makani 6 years. Zvinhu zvatikaitika tine 6 years kuma 40 years ago kana ma 35 years ago ameno. Izvozvo zvichiri kumurwadza zvokuti akanditarisa nhasi aitofunga nyaya iyoyo kuti mukadzi uyu zvakuita kunge ndakazvita ndakura kudai, ma 6 years asikana zvinhu zvingani zvamunosekana. Bhutsu chaidzo wani mwanopfeka yakatariswa kumutosekana. Umanjo yane dzakasiyana kuchikoro. Hembe chaiwo mundu ona uniform chim 6 years chichitofamba chibounce chakabata lunch box nepenzura, uniform yakapfekwa inside out. Apa achikutombozviona achazvikendenge. Saka it's very easy kuti unotakura bundu rinoita 40 years wakaritakura uchirichengeta uchirifeeder. Ende zvinoita bundu retype yoka rinofarira kukureminder. Ukaona zita chero rakafanana neremunhu akakurwadzisa rinobva rakureminder kuti wona zita ranhenguya zvaakaita, zvoita playback in your mind unge zvaitika musi iwoyo. Saka tachara nyaya yekuti zvinhu zvekuzvibvunza ndezvekuti was it intentional, was it unintentional? Haisi imagination yangu here, haisi perception yangu here yekuinterpreta zvakaitika, handisini here ndiri kuinterpreta ine way yekuzvirwadzisa. Mozoti kune mweya yetsvina chaiyo inoda kuti ungogara uchichema uchizvirwadzisa. Mozoti vanhu vanozvitsungirira vai mweya yetsvina iyaya yekutika inokucreatera atmosphere and situation yokupa perception manje yekuti uone zvisipo. Unoza kana wapfekwa nezimwera chiroro rino exaggerate. Saka ndo imwe issue yekuti hauna bitterness here because of exaggeration. Exaggeration inogona kwanzwa nezimwera tsvina chero rinokuita kuti uone zvisipo. Munhu wavhura foni yemurume wako waona pakangonzi what time are you getting there, iyo bvati 10 o'clock. Rinobva rakuvhara kuti utsvage zita kuti zita rani, hautombotarise zita 10 o'clock because murume abuda na 9:30 achimhanya. Ndiye munhu wanga achinoona. Zimwe yari rinobva rakudzwa kuti kana uya muignore zvekuti do anga ari kumusikana, anga ari kugirlfriend, achisvika unenge wakatsama. Unoza apa vasikana vakadzi ngatikunde nyaya yekumudhura, imika nyaya yekumudhura yake pamoza mafese edu zvaningaita. Ngatimboseka. Indakazozvitarisa pagrasi musi ndakarova mudhu akomana ndikati naimi tachibharuma ndize vanenge vari matama sesi kudai. Apa uri kukati kwindi zifesi rakafuta kudai. Kanjani kupisa poto kana uri mudhu. Aiwa asikanaka basi mabundu ladies aende panonzi pano vedu ngatimboseka. Hanzi nalusi release the bundu I beg. Hanzi release the bundu ladies. Handi kune mabundu boys, mabundu ladies. Vaskanaka mabundu ladies release wedwe. Hanzi mweya wokubata mafoni. Mweya wokubata mafoni zvaunoita kunge uri muhadhi. Basi kanjani paunobata foni unenge wakangora maziso achiti bwebwe. Kana wazosangana nazvo kanjani kudonha kunenge kuita fenzi. Vedu regaitimboseka zvimwe unotoseka namo. Hanzi no more bitterness nanokutenda naye unoidiko uchichengeta bitterness uchitakudzwa mutoro pamusoro pekurwadziswa watakudzwa futi mutoro wacho. Apa munhu yatokanganwa zvake, maybe perception yako, maybe imagination futi pamusoro. Hanzi ika musataure akomana mudhi. Manje vamwe musina matama muri nani. Zvinongana une matama seangwa ya Evangelist yakanjani. Apa uchifemera
Ini nangu ndakaona kuti pandeta muntu pese ndopisa poto ndikati poto dzangu dzingapera handichada. Wakambobika zvaita black manje zvinyama zvacho nematomatisi zviri ka black iye panoona chiblack chiobva akanda koramba wokudya ndiye adi. Zvowedzera bundu takaramba kudya saka kwaangaenda ikoko ndokwakanodya apa hapana kana neinformation yawambowana wangoona message yakanzi uya kana kuti uchiona kuti ndiana inyora hausi kuziva apa pamwe adedzwa kubasa. Imagination inogona kuuraya asikana. Imwe mweya isingade dzimba chaiyo asikana inoti tumovhura mafoni. Nyaya yekuvhura mafoni ayo yakati nake asi asikanaka kana waiita chibva wanyatsoziva kuti une energy yekuzogona kuzvisova. Because wanovhura foni wasangana ubva wasangana nazvo ubva watoiona chaiyo yakatonzi I love you. Chitarisa manje apa ne kuti wakuita kunge ndiwo wazvitsvaga handiti waenda uchiexpecta kuti ndoda kuona wabva wazvionaka. Saka wazviona manje waita sei? Wanga uri prepared here kuti unogona kudhila nazvo aiwa mainiya. Mumboti bhine gotsi, mutangozvinzwira tsitsi, makuzvichemera, makuzvidini, apa manje wokupedza paya, waanezi mudhuriya wapisa poto paipe murume anonoka kuuya svika ari kubwekana newe, amboedza kuda kutaura newe, hausi kutaurika newe, obva wasangana newe chimudhini wecho vachabuda futi na 11 PM mumba chiti mumba muna musugarika muri kurema uri muroyi, chova chasiya chakutuka futi pamusoro, obva abuda obva aenda. Kanjani iya 3 times bitterness. 1 yekutoona message, 2 yekuti pawamubvunza akurafura, 3 yekuti aramba kudya zvawabika, 4 yekuti ati uri kubhowa wabva usiya kushaudha abva abuda, 5 yekuti wakuimagine kuti saka kwabuda kwaanani. Kanjani unosara ukafa. Indotozavamo wakatozozviuraya kutotora tambo kuzvisungira kana kuita overdose mapirits. 1 waita overdose mapirits uchiti urikaurisani. Urukaurisa upi unonongedza utani wanyora chitsamba ndopatozosiya nyora ningiri usare ufare ugarika antosara akafara akagarika zveshuwa asara akatogarika otonorora kwete kugarika chete kutono iwo pamwe unongosangana kubvisirwa futi pamwe achingoverengera chinhu chaga mari anotozonorora kubvisa mari cheko funge hanzi na party ivhure phone and prepared to face it akana inoda ukasimba phone ndo wadya. 1 une shamwari yaunowirirana nayo inenge iri kunze kwefoni uko chiti shamwari panapa pane zvandakuita shamwari ndoda kuti undibatewo ndingangodona paunovhura uko kuti shamwari ndaona zvinorwadza shamwari yayo kugama yoti shamwari chimboya tifare ndikukamfote aidi uri wega iyaya awikwanisa uri wega kana wasangana nazvo chezvezvo unodona ukafa. Hanzi na favored mandi apa munhu anotodikitira achidya food yawabika wakakwindimara bundu syndrome ibva zvako aiwa ibundu syndrome ende wazoigona yazopuwa diagnosis manje hanzi inonzi bundu syndrome yebundu riri moyo ya inonzi bundu syndrome that is it favored uri nesere nai mandi. Hanzi na Lucinda ini ndodongorera hanzi ndodongorera 3 times a year. Iwe Lucinda wakapenga hanzi ndodongorera 3 times a year. Saka mamansi apiwayo unoti chief March wozoti July wozoti October wozoti December ina hangu handidi muna December indotazoita Christmas ndinopesera kuna naOctober. Hanzi unonzwa seutsva kana ukaona SMS akumanaka kanjani katuma tori twema SMS twacho twanzi daddy mamkasei daddy daddy iwo apa ukati daddy hazvina kana difference hatombocheuki akanzi daddy papo unonzwa achiti mama kana kuti nemutupo iwo hausati wambonzi mamukasei moyo unonzwa mamukasei tsoko mamukasei hani asi kanaka asi varume zvavanoita rega vanhu vaite bundu syndrome. Zvine wakazorova munhu chiimagina iwe wakarova zimunhu rakadaro iye ari kunzi daddy muri kupinda kusuwai iwe uri kuti handitaure newe doti utaure zvawakaita nezivoisi iroro unobva watomudzinga. Bitterness yakaipa. Hanzi bitterness over my dead body. Hanzi na Julie phone yemurume open with caution. Lucinda hanzi waburisa maspika panditi. Ainofado zvainoda kana phone wako ivhuraka inoda kuti unyatsogadzirira kuti nhasi ndakumboona zvandanchifungira zviya sindakuzviona. Saka ibvo watozviudza kuti kana ndazvibata kuti ndizvozvo ndoda kudii usangozoshokeka natotsvaga uchitoda kuona something aidi kuti uite zvokuti wozoda kushokeka futi waona. Inoda kuti ubva watoita contingency plan yako kuti kana ndikazviona ndinoita sei. Hanzi open your phone at your own risk. Varume vanorwadzisa she. Amanaka zvakaoma ndo mutambo wacho life goes on. Lucinda hanzi ndaisa maspika ndaisa pasi. Zvakaoma.
saka zvimwe zvinhu zvachona hangu ndandichireva kuti tomboseka zvedu unofanira kuve neplan usavhure foni usina plan. One, tanga wanamata kana uri wekunamata Mwari ndaita shungu yekuda kuziva kuti ndione kuti pane chiri kuitika here, asi kana ndazviona ndokumbira nyasha chaidzo dzekuti ndisaite overreact. Inini hangu I think kazhinjika even somebody wokuti you laugh it off sezvatiri kuita zvanti zviri nanototi Evangelist batewo foni kunzoko ndichambovhura foni kana wabata ndokuti hanziwa kuti ndaona kuti zviri kutsva toseka toridza marecords wotamba toseka toti zvinozva waziva wakuda kudini, because ukazviita usina planners kana munosiya vana unosiya vana panguva iyoyo munozoti pane pain yekuchiketika panguva iyoyo inobvisa rational nereasoning yako ndo danger yekudi yekubata mafoni panguva iyoyo ukaona zvongosingafungire asi iwe wambonoona asi waenda uchidaka kuona uchifunga kuti pane something saka chirega kuzoalawa kuti ushokekane. I've known vamwe vanoti panguva yaanongoti achipedza anotungidza imba yese nekubvarura kana kupwanya motikari amusamamboda mwanitora unotungidza motikari yobvira yotungidza imba yaachada kugara futi yobvira, but it's because waita overreact, you were not expecting what you saw. Saka now that was discover unoluza a moment. Munozoti pane munhu wese tine nguva yekumboluza reasoning yekuti unongoita react ipapo, abrupt reaction, a reflex reaction yaunoita panguva iyoyo because you are shocked kana kuti you are in pain, asi ukazogara pasi ukareason that's not what you would have decided to do. Saka because of fear yekuti unozoita overreact kana kuita abrupt woita behavior isina rational, zviri nani kuti kana wakuzviita tsvaga hako munhu unotrusta anobva akudzora usati waita abrupt reaction, zvitori nani. Kana usina unotrusta kushare naye then chibva watoziva kuti pauri kutsvaga ukawana even a plan B, because asikanaka vanhu vari kuzviuraya nenyaya yemafoni. Unogona kuzviuraya uchiti vanhu vari kudanana zvinoshamisa, yeti pamwe munhu angotexta achifleta, moza kuna munhu vanofarira kufleta vaye ari kungofleta hake but there is nothing really tangible going on, but ari kungonakidzwa nekungodzwa tuma sweet words mumwoyo make iwo ndiwo anoda zvekuti do ende kwaari you are everything. Iwo wangozvirwadzisa hako netuma message maybe tiko munhu ari kungofletawo zvakari kungonakirwa nekungofletawo nema messages somebody. Saka handisi kuti zvakanaka, don't get me wrong. All I'm saying is some of the bitterness yatinoita vakadzi, we can avoid it. We can choose to avoid it. You can choose kungoti foni andibate, asi kana wabatwa nemweya wacho uya webhundu syndrome uti imbobata uone, then you have a plan inokubatsira kana une zvawasangana nazvo. You have someone that you trust ane pfungwa dzakakwana, kwete umwe uti anokufa unozoti kune dzimwe shamwari dzinokuomberera uchinyura so enda aiwo ahomana pawasvika pasati pambosvikwa apa pinda mhanu iwewe uchinyura dziriko shamwari dzakadaro watichi ukabvona message yekuti kudini maiwe inini ndanditi wezvozvo nhasi chaiye mabhegi angu ndinenge ndatobata nhasi chaiye amanaka usandishungurudze mani unozoti kudzokera mbamuna kuna imwe shamwari yekuti inoexaggerata issue yoyo ugotoswera iwonewo wachona wabuda mumba. I'm not saying farirai kana vari mumaita zvavaita, but what I'm saying is my relationship sechinji chinonzi marriage, it's a journey, it's an institution. Ndofunga vakanondiziva ndakambotaura kuti chikoro chaunotanga kupuwa certificate usati wachipinda mukachata nhasi hamusati magara mese mototanga nekupuwa certificate inonzi marriage certificate. Why muchipuwa certificate musi wamachata? Because muri kunzi makorokoto eushingi, muri kupinda chikoro chausati wanyora exam yacho uchanoiona wamo, mamodules acho uchanoona amo. Munhu wachona imagine kuti mukomana wema muchingoonana zvema 2 hours muchionana zvema 3 hours ahumuzive yes mozoti kanjani pamaiwe muchinyengwa muri vasikana vedu we kana kuti vachiri kudanana vari vasikana kana mutoilet haupinde mutoilet ukapinda unototya kuti ndikaita noise kuflasha unotonyara kana kuflasha toilet yako because unongochingoda kuti aone a perfection. Ameno zvazvengoita ameno vamwe isi ndo zvataiona munenge muchiita kunge vanhu vari perfect vari out of the world. Kanjani kudya chako mukaenda chero kaendeswa ku restaurant hanze ku lunch unongochinonga uchisiya uchinonga chicken chaiyo unogona kungoti nyepfu bvwasiya isusa kutswanya mabhonzo waitorwadziwa uchirisiya riri muplate kuti hanga ndone nchitswanya bhonzo. Saka you find kuti musingatozivane makazotanga kuzivana manje machivharirwa mumba muya mabata certificate. Ndosaka vachikupa certificate usati waipinda because vanozoti vakakuti tozokupa wagaraka hauiwani haufoka yebata certificate. Vanokupa wakupinda kuti iwewe kushinga iyi certificate ishi wabvuma kuti uchashinga hezvo
ndopaunozoona kuti ane ngonono, ndopaunozoona kuti anonhuwa makumbo, ndopaunozoona kuti pamwe anonhuwa mukanwa, ndopaunozoona kuti anobuda masiriri, unozotanga kuona zvimwe zvinhu zvokuti akomana ndiye munhu uye iroyo. Saka marriage is an institution ine a lot of wonders. Inoda kuti kana waipinda ka you have the wisdom. Ndosaka zvinzi vakadzi pray. Zvimwe zvacho zvotoda wisdom yekudhila nezvauri kusangana nazvo panguva iyoyo. Zvimwe hazvitaurike. Unoziva, you learn to mature kana wa marriage. You learn to mature. Pane zvimwe zvokuti haukwanise kuzviudza vanhu. Zvimwe zvokuti ndezvemba menyu chete. Pane zvimwe zvokuti unoshodzwa kuti ndodhila nazvo sei. Wakuona munhu ari different from munhu wakaona. Wakuona munhu anorara akapfeka bhutsu chaiye. Wakuona munhu all sorts of characteristics. Dzimwe dzawaiti handinyangoenda munhu akadai. Machata ndopo wakutanga kudziona kuti Yesu inga ndiye munhu wacho wandotori naye. Saka you need a lot of grace and patience to tolerate. Anosiya mesi mutoilet very good zvako Cecilia. Unoona rimwe zimunhu kuti ukapinda mutoilet but varume generally hameno chikuru chocho hameno havachipinde here. Uifind kuti vazhinji vacho havaflash matoilet. Anotozoti agara yezu pamwe achitokurafura kuti unonetsa mhani iwoyo yatuda kuita perfect ichi chinoshamisa. Kuna mwana kuti anofunga kuti toilet haiflashwe pese pese unze unge pamwe aitawo kana number 2 yake anofa ndo panoflashwa toilet. Saka all those things will come in place. Unoziva ukasazvingwarira unotanga kurohwa moyo nemunhu musati magara mese kana mwedzi. First month of chat yacho chaiyo unenge wakutorohwa moyo. Saka it needs a lot of patience and tolerance. Kuti Mwari zvandiri kudzidza pamunhu izvinyowa nezvi. Ukasadaro uchaita mabundu boys. Anoita mabundu boys chaiwo kwete bundu 1. Bundu syndrome ye1 unoita mabundu, anonzi mabundu, anoita mabundu. Every day uri kuita rimwe every day uchipaila. Why? Because unenge uri kuramba uri padenial. Saka pane zvimwe zvinhu zvekuti rega kuramba uri padenial, especially kana uri marriage. Rega kuramba uri padenial. Wakutonida kuchidzidza manje munhu wako munyowani. Kwete uya wakada uya kuti maitadza kudya mese musingapedze chikafu, muchiti mukadya mukaorder machips mese amupedze, mukaorder sadza mese munochika maguru, muchiti amudye maguru anonhuwa, muchiti mazochigara mese manje uchaona kuti haadika sadza kadiki, anoda poto yese yaanoroverwa. Anokuudza kuti kasadza kawandisira handigute. Ugorova rimwe poto agokuudza kuti handina kuguta. Kushoti neimi ari kuisa paizi sadza mazisadza ese waye. Saka you need to start to learn munhu wako. Wonyora pasi ma weakness mamwe ajairike mamwe anojairika. Mamwe ndeyekupa kuna Mwari kuti Mwari aya akundiremera ndibatsirei. Saka ukasatodaro unoremerwa every day. Zvitori nani kuziva what to expect. Hanze Mwari ngachinhuwa hapwa zvese izvozvo. Saka zvimwe zvacho iwe ukamukadzi ukaona kuti ari kunhuwa hapwa. Marolone moza marolone evanhu havambonyanyi kuatenga pamwe vanhu havafunga kuti ane basa. They are very good for hapwa. Ngumutengera roloni yake wose mukadzi, wompo roloni yake wodi, oningikina opota achisa. Varume vacho dzimwe nguva zvimwe zvacho zvinokupa bundu zvachonaka, zvinhu zvaunogona kungosota wewewe. Mozoti varume dzimwe nguva kana materesi ningi tauro rekugeza chairo. Kana muchivhakacha samwe paipai. Ukasa kurongedzera toothbrush netauro anongobuda akadaro otoenda. Unosvika ikoko kumba kwevanhu ikoko asina kana tauro kana kana toothbrush amene ikoko. Saka zvipo zvekutodzidza kwete vamwe varume vari very particular. Kuti kana muchifamba anorongedza bhegi rake ega, agotweza zvinhu zvake zvese zvinodiwa ega. Pagoita kuti iwe ukasatoriringedza uchiisa iwe mukadzi wacho, unotononyara masvika kwamuri kuenda. Saka dzidza munhu wako. Ukada kudzidza newanhingi, kuti dai muchiita sababa nhingi vanoita vanodai. Chakaita kuti baba nhingi vasvike pavari maexperience avo akasiyana neakaitana nemurume wako. Mukukura kwavo, mabasa avakaita, zvikoro zvavakaenda, family dzavakabva zvakasiyana. Saka you cannot expect kuti uti ndoda kuti uite sanhingi. Aiwa. Uyu akashepwa nezvakasangana naye. Just like iwewe. Pantori namwe akadzi kuti murume wako akavatarisa anoti dai mukadzi wangu akaita sevava pacharacter kana in things, the way she does things. But hauna kushepwa nevakadzi vakaita sevavo. Kune vakadzi vamwe vekuti akakura pamusha. Akakura pamusha akatrainwa chimwe chihumai chepamusha so chokuti iwewe pamwe hauna kuwana mukana iwoyo. Iwewe wakakungura uri kaslay queen uchidzidza zvikoro zvevarungu ukabva kuheritage ukadini ukabva waenda kunasti ukabva wabva kunasti ukabva waona kabasa kako mutown. You are so slay, you know, nzara dzako, everything about you is just, you know, that's you.
wasiyana nezvisikana zvimwe zviya zvinenge zvakakurira kumusha zvezve zvekuti chinomuka chichidhigaira chikamuka chikatsvaira mumba chikadii iwe ukatonzi ndiro chaidzo nzara dzako dzinotanga kutsemuka unokwashuka newashup liquid maoko, you can't just do it. Asi pane chimwe chekuti chisati chaenda kubasa makuseni chimuka munenge mavhakacha kumba kwechimwe kana chimuroora kana chimurume wako anenge achizviona chinotoshanda chine good job mutown, but chikamuka chinopinda pasingi chorova chosuka ndiro chopedza chotsvaira mumba chopedza chodini iwo apo unenge uri kamisi ndoenda kubasa, iye murume wako unoziva kuti mai guru ningi vaya vanoshanda vane good job, but akomana mukadzi uya anobata imba yake. Apa iwo watokompewa kabisira handiti. Saka we always are different. Iye wacho futi ane vamwe vari nani kudariko iwewe futi kune vari nani. Saka it's not about comparing. Mumarriage menyu mukachongotanga zvekuda kukompeana cheteka munostresseka mukaita mabundu boys mese. Saka the best is to accept each other. Zvamuri motozivana kuti isusu weakness ningi dai zvaitogona kana mozoti zimwe nguva vanhu vanozomboita tumagemu tuchaito kunzi let's write chii chaunofarira about me, chii chausingafarire. Zvinoikazotambwa nesu manje vana Evangelist munopedza marovana nemurume wacho wati chii wataufarira chakati saka ruti ndakazoda madzimaika ini zvangu ini. Saka but those hanzi nati matigone papo Evangelist asikanaka mamboti ngatitambe kagemu kacho I think akadi muri 2 kuropesa marovana kanoda ungodedza imwe kapo moita 4 moti unongodi chimwe chimukadzi chekusimbisana nacho oza sometimes unongodawo chimwe chako chinokusimbisa unenge uri simbe isingatsvaire mumba. Saka murume angadawo kudzwa kuti chandisingafarire pauri china. Mozoti sometimes soka in life it's so hard kuti munhu akudze so. Saka chigemu ichocho hachizode muri 2 munogona kurovana, munongoenfetoka mukakapoka munonzwisana nako moti nhasi ngatichimbotambawo kagemu aka. Imimi varume toda kuti munyore pasi, mwe ngaanyore chaanoda kuti chakanaka chinomufadza pamukadzi wake. Mobva maudzwa mai we munozodai, munogona kubhajeta, munoita sei, munogona, munoshanda, munotengesa, munodini. Manyemwe kandiseni nzeve dzinenge dzamira manje ndenda kunzwa kuti ndasimudzirwa. Ngatisvikei pane zvisinganakidze zvamunoda kuti zvichinje. Ndopaunonzwa kuti munotiuraya nenzara mune usimbe hwekubika. Saka unoda ndise iwe uzondoenda basa ina handisi ndiri working class keni iwe hanti unongobva kubasa tisi tinganeta saka unobikawo zvatochinja mpaka. Saka sometimes futi imwe bitterness yachoka it's because we close in. Hatidi kuudzwa chimwe chinhu chatoda kuti unozoona kuti unotota bhundu yekuti akanditanza ndibike patika ari kutaurawo mune zvakanaka. It was not intentional kukurwadzisa. The intention was kuti angoexpressawo chinhu chaanofila kuti chinoda kuti kugadziriswa. Saka sometimes as well zvimwe zvinhu zvatinoti zvinonetsa zvachiona ukazvitarisa zvinhu zvinogadzirika, but we have to be wise. Tinongonida ka little wisdom katinongoti Mwari ndipewo ka wisdom as a wife, as a mother, in that area ingopuwa ka extra wisdom so kuti instead yekubatikana be a solution giver. Inini hangu ndichiri muprocess yekukura umwe area imomo, but there are some things zvandakadecide kuti ichi pane kuti ndirambe ndichirwadziwa nacho I need to work on a solution more. Saka handicharamba ndichishamisika nemanifestation yechinhu ichocho, but ndakutsvaga solution of how to manage it. Hanzi naCatherine agemu iro munoraramisa taudza neEvangelist. Hanzi mambobata chokwadi nhasi tadzidza vedu. Gemu racho iro riri kana muri vanhu vari mature rinofaya. But ini ndakazoona kuti rinoita easier mukadedza kamwe kakapo kuitira kuti mune muchipomodzana. Ivo kana vakutanga kuti movha maitonge makamboona kuti pane imwe nguva yekuti imi mune muchitonetsanawo zvenyumba menyu, but kana maenda panze apo mukaona vamwe vari kunetsana munobva maitonge munoziva zvamuri kuita stereki moti musadaro suwaiwa zvita zvakaoma. Saka ndo gemu racho. Saka imi mune mauti mukoona wava kunetsana moti vedu ipapo hamusikuona kuti muri wrong here, mune makutonge ndimi kamechiwa kapo. Kana imi makunetsanawo wewe mboitawo kamechiwa kapo voti asikana munga manetsanawo nyaya yakadaro here. Saka sometimes it works better. Zvinongodawo kuita kamwe kakapo kekuti
kana kubatsirai kana fire extinguisher kenyu kana kuti gas lighter. Unoza pane pa friendship kemwe couple inota kana mchida gas lighter inoita gas lighter, kana mchida fire extinguisher inokuita futi fire extinguisher. Saka as a couple futi zvakanaka kuveneka relationship kemwe couple yekuti before maita mabundu boys inouya yobva yakubatsirai kuita quench out moto unenge wakuda kubuda pane kuti muite mabundu boys. Saka hanzi ndimi makutoita makansela mune makutoita apa imimi nezvacho mairovana zvokuti dhu, asi mune makutoitawo makansela maono mune vakutoita kunge vanopenga kudarika imimi makutoona kunge vanopenga kudarika imimi. Saka ndo yacho, saka ndo zvanaita aya ma-reasons handiti kuti usati wanyanya kuchengeta bundu tarisa kuti is it intentional, zviri unintentional here, imagination yangu here, iperception yangu here, kana kuti exaggeration yavepo yekuti mumwe munhu auya achizosvitsa information pane exaggeration. Those are some of the things to look at before you even become bitter. How do you know kuti you are bitter? How do you know kuti une bundu boys? Ungatadzero zvizivo kuti une bundu boys, mbondidarikewo wedu bundu boys auinzwi here kana wakaita kura. Pana anoti ndasingatombozoti ndakaita kura, pana angashamisika kuti anayo because kazhinjika nemuridzi wayo akaikonzera unotomuziva futi. Saka handifunga kuti pane munhu anganyatsoti ini ndasingazoti ndinayo, unotoiziva ende unoziva neakakonzeresa. Izvozvo hazvibude mupfungwa dzako, mukonzeri nechakaitika nemashoko akataurwa kana kuti nezvakaitika, mind yako inocapture sekamera kudai. Unozva ukatonzi drawer, ini ndomboti kana ndichiita macounseling angu andinoita ndinoti kumunhu drawer, chidrowe chinhu chacho ichocho. Unotoona munhu achidrowa kana fesi yemunhu zvairi chaiyo. Drawer ukafunga chinhu nyaya iyoyo chichaunonzwa kana chaunoona ndidrowere chaunoona mupfungwa dzako. Unonyatsoona kuti akomana chiri vivid mupfungwa dzemunhu. Saka chinhu chiunotochinzwa kuti unacho. Saka unogona kupesira wakuona kuti ndine bitterness kana wakutoita BP. Unogona kutsva cheko ukafunga munhu iye kana kuti akamentionwa kana kuti ukamuona ameno kakutsvaka unoita so. Unonzwa kutsva kana kusheka ukamuona. Kana kuti unopedzera wauti chero iye akaedza kuda kuuya kuti agadzirise. Chinozonesa nechoti mumwe munhu achanobva azviziva kuti alright ndakakurwadzisa. Ochiuya oti ndakuda kuti ndigadzirise nyaya iya. Ameno kati manyawi here kana kuti kuda kuonererwa indozoshamisika kuti alright wangu chiri kurwadziwa munhu achauya atakuda kugadzirisa hausi kuda futi kutaura naye. Saka uri kuda kuramba wakachengeta bundu boys dzako here mumwoyo mako. Saka ameno ipapo ndo pamwe pacho pekuti hauchada futi kugadzirisa. Wakuziva kuti handimboda kana kukuona hanzi thanks nokutenda hanzi kune vese vasina kufollow Evangelist Debra, please follow her page ravo pa Facebook. Thank you. Vanoita ma-devotional prayer zvakare. Thank you so much nokutenda. Yes, rega nditomboikandawo. Inga unotoonawo vamwe vanhu vanokuappreciate panyika sikana. Moza kuti unenge wangojera vanhu vanokushora, vanokukriticize. Moza kuti utatowo munhu kuti ushoti naye munhu ndakamutadzireko ada kundidai. Unotoriwana uri mwezi munhu rine hasha newe zvokuti upenyu soka zvakaoma. Saka page rangu rinonzi Evangelist Debra. Tinoita ma-devotionals makuseni, ma-prayers nema-teachings. Musi Thursday, just before I go, musi Thursday, tine mangwa nasi Thursday nasi 9:30 p.m. UK time, 11:30 South African Zimbabwean time and other Central African time na 11:30. Tunaita ma prayers inonzi prophetic declarations night, Thursday recovery hour and breakthrough. Tunaita ma prayers and teaching on how to set yourself free from spiritual strongholds and warfares. Nasi tiri kudila ne topic inonzi let me go Satan. Why we are dealing with that theme ndeyekuti pane pamwe pakuita kanoita mweya wafaro so wokuti unoza upenyu hwako unoti farei wetongo kunyeni wambonyenyeurwa negonzo rikati pfa rofuridzira rikati pfa rofuridzira. Pane kamweya kanombodaro mupenyu kakati pfa unofara mazive wezvichita 3 days boom zvaenda. Kana zvaenda unonoswowira po kuseri kwekuseri ugombodona zvakaoma wozotanga kusimuka mbichana wangoti fare wobvanzi pfa. Ndo zvinoita mweya wafaro. Saka ndo mweya watiri kudhila nawo, the pharaohic system, pharaohic power, pharaohic influence yekuti inokusunungura wati fambe yokutera yokudzosa, ikati fambe yokutera yokudzosa, mweya isingade kusunungura zvachose. Saka theme yedu inonzi let me go Satan. Ndinofanirwa kusununguka zvemazviro kwazvo, total freedom, because Jesus Christ said it is finished. Handitenderwe kuramba ndiri muranda wako Satan. Let me go, I am going. Uchida usingade unozvisunungura wega, unozvisunungura
kusunungura wega. You can never be in bondage forever. Why Christ said it is finished. Kana Jesu vakati it is finished ropa ravo rikaerera. Who is Satan to say uchiri wakabhindwa? Saka ndo imwe nyaya tinayo nhasi muprayer. Vari free join us 9:30 p.m. page rakanzi Evangelist Debra. Mukauya ipapo tinoenamata pamwe chete. Thank you so much nokutenda necomment. Saka tanchitaura nyaya yekuti unonzwa kuita hasha dzekuti munhu akauya mutaurirane zvinozoita mweya webitterness uyaka unodedza imwe mweya yakaipa. Uya munhu akuda kuti achiuya agadzirisa handiti iwe usunungure. Unonzwa rimwe zimwe here kuti handichade kutaura newe, handizvandotaura naye nezvakaita zvandotaura naye chi. Saka wodi ungotaura chibundu boys chako chete uchienda. Saka kana wanga une chibundu boys nhasi, whether munhu auya ati sorry kana hana, chizvipa sorry wega kuti I'm so sorry, body yako apologize. Ini nezvo ndakazviti my body is a temple. Ndofana kuapologize body yangu kuti iwe sorry ndakakuremedza mani. Sorry ndakakuremedza niye munhu akati isina kana nebasa rese. Ndingaswera ndichitsamwira nyaya kunzi hanzi yeye una zvavakaita vakagerwa musoro wakabhenda. Umwe akazonditi hanzi maziso enyu onai maziso enyu zvaakaita akundinyera maziso. Indine hefiva masango anenge akazvimba namaaleji. Onzi hanzi maziso saka ndoda ndiite sei. Ndoswera ndakaita bundu boys nenyayo. Uko hamene uri kunetseka nazvo. Inini life goes on. Handichatombozvioni. I'm happy the way I am. Unopuwa low self esteem nevanhu kasangwara. Zvimwe zvinhu zvinouya kuzokupa low self esteem. Satan is a crafty spirit. Anoda kuzoti akakudza kuti he wanzi une ziguma rakakura. Wakufamba uchita unozomupesa ugara uchitenga mawiga anosvika apa. Wakutonge chimuchembere unge muroi. Ndina umwe musikana wandakazoti naye mawiga kwanombawa nepi. Unahodha kupikwa mawiga etype iyoyi. Zvikanzi nechivhara maningi anzi mapfeka anzi chine guma. Nechivhara guma. Ndikati guma ripi? Zvikanzi ndakaudzwa nesu tanzi ndine guma vanangoti guma rakura nyanya. Saka anga kutenga zviwigi so zvinenge zvakadai saka face yake inenge yakasara yakadai maziso. Asikanaka asivari usadaro so. Saka izveni. Saka zviwigi racho rinenge rakumita awkward akuita funny. Ndikati newe guma rako ripikwa zvarakangoenderana nefesi yako. Apa she is a beautiful girl. Ane guma rake ro rachoka but zvaingoenderana fesi yake yaita chichadiki kuno she is so beautiful. But Satan zvanoita anotuma rimwe zimunhu rinero kudzwa kuti iwe une guma risingaite. Saka wakupfeka kana upfeka wigi manje anga kuisvitsa Saka inenge yakaguma eyebrows izvi zvameno zvinonzi zviizvozvi zvakavharwa zvakadai iye fesi yake inenge yavharika netumaziso. Ndikati asikanaka. Unoza vanhu so apa iye amudza amusiyane bhundu rekunzi hanzi wakanyewa kuti une guma. Apa iwe wabva wasiwa futi usina une low self esteem. Saka sometimes futi don't just listen. Rega kutendera vanhu kuti vanongoya vachikuudza zvokuti titi wanzi hanzi nagamu tiri powe mother and daughter. That's good. That's good if you're there as mother and daughter. That's wonderful. Saka don't allow people kukujairira zvokuti vanongoya vachikuudza kuti uri kunzi. Those people, yes, some may do it vachifunga kuti vari kukuda, but in the end they leave a damage ka. Anenge asisipo paunosara wakuita reflect mawedzi ayai. Anenge asisipo paunenge watakura bundu boys yako mwoyo mako. Anenge asisipo pauchatadza kudya. Anenge asisipo pauchasweta usati warara. Anenge asisipo paucharwadziwa. Saka those people, be careful about them. Hongu zvinogona kunge kukuda stereki, but most of them are damaging you. Inini hangu I would rather kuti kana uchindida ndirwire koko unenge wazvinzwa. Wondimirira stereki. Wobozoti hamungatauri zvakadaro about Evangelist ndiripo hazviite. Wobozoti she's not what you think. Ndovaziva she's like this. Kwete kuti unozoya wonditirembedza, wonditifunge vanhu vese vakakuvenga izvo zviya, vatombokudaiva kuti ndane bundu boys, ndaparara self esteem yangu, handisina confidence, handichaziva how to deal with people, ndakufunga kuti vanhu vese vakandivenga, ndatowe in a worse position. Saka let's be careful before we carry information. As now you've won with the forehead gang, we're proud. My hubby loves it. I'm to do hairstyles that shows it. Funke, unopukanywa nemwe munhu kupukanywa self esteem upesira wakupfeka maoversize. Unzazi tumakumbo twako twakaonda. Unzazi tumakumbo twako twakaonda wena. Wadi kupfeka mazisketi marefu. Unaza uri mwana mudikizo. Unapfeka mazisketi. Asi vanhuka. Vanhu vakaoma. Imi sunungukai Jesu vakakufira yasikara musavumwetwa varanda nevanhu. Hanzi Satan anodzikizira chokwadi. Inini I love my guma. Thanks so much. It's the forehead. The forehead. Vanenge vakazarwa vemaguma panapa. Chimboisa mapicture acho taone maguma. Hanzi nautiri I like kana uchindida ndirwire kwandisiri. Yes.
kuna munhu zveshoka vekuti ikoko kwarwiwa you were quiet kana kumboti bufu kana wozoti wauya kwandiri wakudaita energy nehasha kuti vange vachiti kwade kudzita ikoko dai wadzita ikoko ka waiva silencer waudondipa hasha inini kuti ndite sei ndandisiko kana ndandisiko pedzerana ikoko kwamamuri ndozoti mama itanga sei. Saka be careful nevanhu vanonyanya kutakurira information vachiti hanzi. Those are some of the hidden enemies dzinenge dzichinyepera. Do you know you can have my private enemies anoipretenda kuve ma-friends yet they want to see you hurt. Ndo vanoda kuwigira ma-careers of bad news. Munoza Job pabhaibheri rinotaura kuti Satani paanga akuda kumupwanya pakaita ma-messengers one after the other. Umwe akauya zvikanzi vana vako vese vatofa izvozvi, umwe akauya zvikanzi mukadzi wako atofa, umwe akauya zvikanzi mabhizinesi ako abvira moto, careers of bad news. Kana vataura ungati havana basa nezvichasara zvichiitika, they know kuti uchasara uchiparara. Saka be careful, rega kunyanya kufarira kukuza kuti ningi ndiye akatozondiudza ngaandirwire. Indoda kuzonzwa statement yekunzi akomana ninga akakumirira ende akaita kurwa chaiko akamira, kwete kuti kwazvataurwa wangochitokomenta. Peter akaita sei pakanga pakurovererwa Jesu, akauya akanzi iwewe takuziva waive naye. Kana matauriro ako chewanoratidza kuti ndiwe unotaura language yaitaurwa naJesu, unofamba saiye, zvese zvako zvinoratidza kuti ndiwe wanga unaye. Peter akadi akaramba akati ndisiye inini chaiye, mundisiya ndisiri nini, aramba. Asi aifamba nani naJesu. Dai kuri kuti Jesu anenge azosungwa ndatovaona vanhu ivo vaivaenda tombosvikapo ndikasi ndichida kutokumirirai vakandidzinga, anenge akuda kuzviita muhadhi manje. Asi amba achikuramba koko kwaanga ari koko. Ipapo pauri kunyewa, ipapo pese anenge achinzi ndiwe shamwari yacho, but imi ndiregeini kungaite sei munhuwo zvangu ndisiyei. Ozoya kwauri akuda kukupa hasha. Ngaita hasha idzo hasha dzawakunzwa uchizondudza ita ikoko. Ini ndozonzwa kuti wakarova vanhu uchindirwira, ndozoti you're a good friend. Saka ndo chimwe zvacho kuti be very careful. Unopedzera wane bitterness kuti unoiona kuti wanayo nenyaya kuti unoita hypersensitive, unogara wane BP, wane stress, wane fatigue, usina confidence, low self esteem, hasha, rafu zvese, then you become ungrateful. Auchatrusta vanhu vakakuitira chakanaka, waungoona kunge vanhu vese they've got potential yekukubetreya. Unongosafadzike, wakamboita munhu kuti afadzike kana yangu akavetete kana murora kana amwene kana nani, afadzike unochizoti omufadza sei. Unonzwa kuti ndozvaita ningi aindibata kumeso achiita anditira zvakati ningi, anoramba achingokompea nezvakamboitika muupenyu hwake. Saka be very careful. Then poita zoti you become insincere iwewe wacho. Somehow you close your heart. Wozvizwa kuti ndichada kupa vanhu love because vanhu vanodestroya. Saka you become insincere. Unongochipa vanhu maplastic smile, unongochiti nyange uripo panzvimbo unenge usipo mwoyo mako, you fail to trust, you close doors even kuvanhu varofana kuvhura madoors. You end up even missing destiny connectors dzako. Why? Because people can't penetrate you. Vanhu yangu vakada kuita relationship ka unoza yangu machechi isitozomuzwa wanchinzi inini hangu ezvinokana muchechi chaiko kana ndikauya handidi zvokutaura nemunhu ndikangopedza chechi ndobara bhegi rangu ndoenda. You close doors to genuine people vari kuda relationship newe. Why? Because you were damaged nemunhu akasiya bhundu mumwoyo mako. Saka sometimes don't allow yourself kuti utange kupainta munhu wese, ukaona munhu wese ubva wazviti vanhu vese handichatrusta vanhu vese vakangofanana. People are different. There are some people who are very nice. There are some people vanokuda nemwoyo wese. But now you have to have the discernment and ability and capacity to assess manje uchionawo vanokuda nemwoyo wese. You can tell. Unogona kuvaona. Saka don't close your doors. Wongoti vanhu vese ndo zvavari vakaipa. Vasi vese vakaipa. Kubetrewa ne1 doesn't mean the whole world is a betrayer. Kuletwa down ne1 doesn't mean that's how the whole world sees you. Kune vanotoona the best in you. Kune vanotadza kurara nekuti nhasi ninga andifonera funge I'm so happy ndane relationship naye. You are so good and you are a jewel to somebody else. Saka don't close your heart doors simply because unebundu nemumwe munhu kana kuti you were betrayed. Betrayers ariko asambofa akapera and aperere pauri. Iyewe wakatombobetrayawo someone. Iyewe futi you are a potential to betrayer. Saka don't usazonyanya kubva waita kunge zvatangirwa pauri. Aiwa zvakatomboitika zviri kuitika zvicharamba zvichiitika, but iwewe wakungonida wisdom chete yekuti nawo uchikwanisa kuona kuita assess usati waita ma-relationships are too deep. Try kuziva vanhu. But like I said again, even though ukatoziva munhu wese ane potential yekubehave in a way that they never imagined. Inini izvezvi zvandisandambopinda mune ma certain circumstances
ndikapinda mu certain circumstance ndogona kutobehave in a way yandandisati ndambofungira kuti ndingaite. Why? Because it's easy to say handife ndakadai ndisati ndasvika pane stage iyoyo. Munhu wese, life is a journey. So there are some circumstances dzatiri kusangana nadzo dzatanga tisingafungira. Hapana manual yeupenyu yekuti unoti ndakadzidza kuti apa pakadai ndinodai. Zvimwe zvinhu unotozodzidza zvaitika kana kuti zvauya kuti I should have done this, but unenge watoita that. Saka in life tese vanhu, it's a journey and it's a learning curve. So give each one the benefit of doubt yekuti akakukanganisira ane mukana wekuti areflecta naiye futi akatoona kuti akabehavior akaresponda wrongly to the situation. Just like you and me, pane macircumstances ekuti akauya hatigone kuziva kuti toita sei, tinotozodzidza tatopinda maari, watonyura musituation kuti I wish dai ndakabehave like this kind of dai ndakadai. Saka we are potential haters, isusu potential betrayers tese takadai. Saka handisi kukurudzira kuti ngatifambe chirwadzisana, but ndingoti most of the time you find that tese vanhu pane macircumstances atinombotadza. Unoza munhu esani kamoment kekumbopenga, munhu esani kamoment kekumboruza njere, munhu esani kamoment kekutadza kufunga chaiko, kutadza kurizina. Ukabvunza munhu apisa murume nemafuta uya after apisa murume unonzwa kuti afungeka, it wasn't worth it, antombozonda zviitire, but ndangonzwa dzimwe hasha so panguva iyoyo. Saka munhu wese nzvanataura kuti pane kamwe kamanyawi kanogona kungobata munhu okomenta something about you, yete mwoyo make didn't mean to. Asi angobatwa nekamanyawi keungokomenta. Kana ungobatwa nerimwe mwedzi mwere ungorelease information, ungotaura nyaya secret yawakamudza, ungoiti pagu panguva iyoyo. Kuti achizotora back mawedzi kuti no I did wrong, achakwanisa but atoreflect akatoona kuti ndaita zvinhu zviri wrong. Saka before you keep grudges or you know even kutodzorera, zvanaitaura kuti if it's intentional, is it intentional? Was it unintentional? Is it your imagination? Is it your perception? Was it exaggeration? Try kumboita filter all there. Kana zviri intentional, then why is that person ane hasha nekusvika ipapo? Can you resolve it? Fungeka, you lose nothing by putting effort to find out ways of resolving something. It's not a weakness. It's never a weakness. Kuisa effort yekuti funge ningi, I've seen kuti unenge one bitterness mazvano neni. The way yakadidaira pepe uchiti, ne the way yakadai. Is there anything I can do to make things better? Inini munhu akatosvika achindidaro kwandiri, I will say this is a mature person. Unenge wandikunda zvakanyanyisa. Because inini ndine bitterness, ndikuita attitude ndoda kushotesa. Iwe uya kwandiri kuti funge I noticed kuti there's something, things have changed. I could have hurt you ndisingazive. I could have said something I don't know. Is it something we can talk about? Kana uri munhu ari mature ane dzidzi, unoti yes, let's talk about it. And you talk about what you felt, you talk about what you heard, you talk about what you saw, and you resolve it amicably. Pane zvimwe zvokuti munhu anoti fungeka I'm so sorry, I didn't realize kuti ndo impact yazvakaita. Kana kuti funge zveshuwa sorry ndakataura but I think ndakangofarisawo. Friendship yanga yaluzika igotojoinika. Saka aim to be the better person always. Aim to be a resolver of issues. Rega kunyanya kuti ukarwadziswa wakutongoti saka ndoda kumukaurisa back to sender chaiyo ndo yanda kutoita. Unozoti unopedzisa waroya. Unopedzisa waroya kana kutakuriswa chikwambo chausingazivi. Ugofamba hama dzese dzichiti wakatakura chikwambo ugoti nini chaiye? Wakachitakura nekusaziva. Why waita back to sender nyaya usingazivi? Wakanotakudzwa kanzi orechi ukachifuridza anozodai bhagu nemheni munhu afa. Watouraya, watomuroi, watograduate. Wakutoverengwa kune vanhu vakauraya. Why? Because of Bundu boys. Saka whatever it is, don't allow yourself to keep bitterness mumwoyo mako, because inokuvadza iwewe. Ine potential yekupedzisira yakuita muroi, ine potential yekupedzisira yakuita mudi, ine potential yekupedzisira yakuita iwewe the worst person, ine potential yekuuraya character yako, ine potential yekuuraya future relationships ako, ine potential yekudzinga destiny connectors ako anga ari meant to help you in life. You will never give them a chance because you are bitter. Saka those are some of the impacts the bitterness. Saka ndangoti nditi nini, it's a very big topic, and this is what tingaipedze nhasi here, but it doesn't look like tingaipedze nhasi. Nofunga togona kumbogumira panapa kwanhasi. I'm sure maneta nekuteerera nditi. Laureate amuna uneteera nekuteerera. Hanzi nanokutenda I feed my soul mama, thank you. Have wounds and vanongoti I am okay and shuts. Nyaya kungoti I am okay is dangerous. It's very dangerous. Zvina nongoya ndoti nokutenda fungeka.
maybe ndakatadza kunzwisisa, but pane musi wakakomenta zvakati ameno ndakanzongoereva zvakati ndizvo here iwewo taiwa zvandaireva tobva taresolva toti I love you tobva tapedza totobva paita akuwirirana. Sometimes it's good to talk about it because ukanyarara chinokura chichingota chibhundu chopedza chaita chikensa chopedza chaane poison chozoputika musi wachinoputika chinobudisa ropa rinonhuhwa kana chabudisa ropa rinonhuhwa chinokoza kuti utaure mawedza wanga usingafanira kufa wakataura and people will see you as the worst person. No, nyangu wako kuri kunzi munhu atadzirwa that one ari rafu anobuditsa mumavhu muromo make vanhu vakutoona kunge iwewe you are the worst person yet wakachengeta ukarera bitterness for too long. Saka bitter spirit takes away the better person in you. Bitterness inoita kuti the good person in you, it takes over the better person in you. Iwo ndiwarwadziswa ndiwe waitwa offense anditi. Bitterness inopesera yaita kuti iwewe level ye offense ya. Iwewe bitterness inokuita kuti wewe the worst person kudarika level ye offense ya wakaitwa. In the end you become worse than uya yakaku offender. You are likely to offend others even more than zvawakaitwa. Bitterness yaunayo inotanga kuita overflow kuvanhu vasiri necessarily involved. Then instead of having one enemy wakachengeta, so many people will start to avoid you. Why? Because you become unrelatable. Kune vamwe vanhu kuti funge kutaura chokwadika. Unonzwa munhu secha ningiwe aina ameno ndinongotadza ameno I can't connect naye anongokwanisa connect naye. I don't know ameno zvaanongoreso. Une chimwe chibitterness chinongokuita gloomy. Chinongo attracta mweya yechina. Do you know kuti bitterness inodedza mweya yechina? Ino attracta mweya yechina, mweya yekuvenga, mweya yekudini. You know, you just become unrelatable. Ungezi bhokisi riya risingazungunuke riya. You become rigid in everything that you do. Ameno kakuchembera futi kaunobva waita so. Zvinouya nekungochembedza futi bitterness inochembedza. Hameno kamwe kakuzochembera kaunenge wakuita unge wakaita so hameno kachigogogogo kanongouya so pauri. Unoza unozvibvumidza kupfeka bhatyira gogo vemusha. Hameno zvazvinongoita so zvinhu zvebitterness. Zvinenge zvinodaidza mweya isina unaka so unge uchanzi unoroya usingaroye unge unorema unoza Shona unobva wanzwa nzanzi ninganorema. Unotokunoverengwa kuvanhu vanorema vanonzi vanoroya iwe usingatomboroye. Why? Because hameno chimweya chako kangozvibvumidza kuchengeta chebitterness. Saka bitterness inokuvadza iwewe. Saka bitterness is allowing someone to live in you. Uri kubvuma kuti zvawakaitirwa naYuvhoni zvigare mauri. Saka zita raYuvhoni richagara mauri. Mweya wokuvenga Yuvhoni uchagara mauri. Saka mweya uya unokuita kuti uchengete Yuvhoni wherever you go. Ukanzwa vanhu vachiti Yuvhoni munhu asikana Yuvhoni. Because une bitterness ka ndipo unozoona Yuvhoni uya zveshwa aita chakanaka. Hembe yake yakanaka. Zvaari kuita zvakanaka. From nowhere. Yuvhoni pamuzive. Vanhu kuti ane bitterness mamona. What Yuvhoni aite? Mumuzive uya. Unoza uri one iwo ndiwo unotaura negative pavanhu 10 vese. Ende vanhu 10 vachibva ipapoka vanobva vakuona kuti hausi munhu akanaka. Yet you have a fact but nyaya yako yauri kutaura ndiye 10 years ago. Yuvhoni has changed from that 10 years ago. Yuvhoni akatoenda kuchechi akanotendeuka. Yuvhoni akatoenda kucounseling akanobudisa zvaive maari. Yuvhoni is now very different from the person that you still hold. Uchiri wakaholda Yuvhoni we10 years ago. Bundu yako iri kukuudza kuti Yuvhoni achiri kurarama 10 years ago. Yuvhoni has moved on from there. Saka iwewe ndiwakachengeta an old person. Ndiwakachengeta memories of an old event. Yuvhoni has forgotten about it. She has repented. Akatoenda kuchechi akanotendeuka pamberi paMwari. She is now happy. Iwo ndiwo uchiri wakazvibata wakazvisunga. Munhu wakazvisunga. Iwo zvinoza zvakafanana nekuti unoramba wakaholda bitterness yemunhu akaenda kujeri akanoseva sentence akatobuda mujeri akasunungurwa. Iwo uri kuramba chete wakangoholda uchiti ngaaende kujeri. Saka hazvibetsere even if you choose kuzvichengeta hazvichisina hamu kuna Yuvhoni. Zvaane hamu kunewe. Saka iwewe ndiwe wachuza kuzviholdira wega wazvisunga pamusoro pekurwadziswa wachuza kuzvirwadzisa futi wega on top of kurwadziswa kuya. Saka hazvibetsere. It's allowing someone to live in you. Iwo wachona you don't live in here. Saka uri kuzviremedza nemutoro wezita remunhu iye nezvaakataura. And unoza there's nothing hating like reliving chinhu chakaitika chinorwadza. Pese pawangoda kuti ufare usati anobva kuti Yuvhoni wamukanganwa akataura kuti zvakati. Will you relive mawords aYuvhoni?
yuvhonaka kutaurira mashoko ewayo muna 1990 ezvino 2021 unodzoserwa kuna 1990 ugodzoserwa kuevent yacho. Maybe yuvhona akatora murume wako muna 1990, now it's 2001, 21 years down the line. Ukangofunga kuti yuvhoni unotanga kuona murume wako paaibuda achikunyepera, unotanga kuona Yvonne paakakutextira achikutuka. You start to live zve 21 years ago. Pane murume Gilbert ari pasaidi ari kuedza kuda kukuda, unotanga kufinyamisa kumeso, unotanga kuita hasha dzekuti ndakarwadziswa muna 2021 muna 1990. Uya Gilbert angatongotondawana musikana anozona meiwe munhu wacho, ye varume munorwadzisa muri mbuka muri madhongi. Oza pane munhu takatanga kutuka varume so unoti naye asikana iye murume akamurwadzisa dai zviziva uya apologize chokwadi. Mbuka madhongi chaiwo pfuva muri chinhu makazoti kana ari nani angatoya wachibva akapfekawo sutu yake chaiye unomuredusa kuita chinhu chisina basa. Why? Because you are holding on to a bundu boy riri mumwoyo mako. But sometimes azvikubatsire. You need to see the world in a different way. You need to kuita transformation of your mind. Rega kuramba wakaholda munhu asiye an example of man, that person that you hold. You hold a wrong example of a man. Saka ukaramba wakamuholda, you still see that kind of people in everyone until you release that person and start to see other people different from him. You will not appreciate God's creation. Do you know that it's a sin? Kuramba uchingotuka Mwari nevanhu vakasika uchida kunyanya kuti wakatadzirwa nemunhu wani. Kuti vanhu vese saka vakaita semunhu wenyu Mwari. Mwari vakuti naiwe inga ndine vamwe vanhu vangu vanenge vakanaka wani. Imagine ai kuti ukaramba wakangoholda kuti vanhu vese vakade, unototadza kuvhura dhoo revamwe vari nani kuti vapinde muupenyu hwako. Wakangoholda on to that wrong person. That person is a wrong person. Maybe was not even wrong, but yanga iri nguva yacho. Ndakazomunzwa mutukudza akaimba hanzi rudo ndinarwo mwana wangu. Hanzi mai vako neni taive vana vadiki. Saka takangosangana tiri vana vadiki ndobva zvaramba kudi kushanda. Zvaramba kushanda tiri vana vadiki. Azvireva kuti iwewe handina rudo newe. Rudo ndinewe mwanangu. Maybe makasanganawo munhu ari mwana mudiki. Panguva iyoyo naiyo anga asati agona kumeka decision yekuti anokuroora. Saka akaitawo mistakes akaita panguva iyoyo 10 years ago anga asati amature. Saka iwo uri kuramba wakangoholda chete mistake yake iyoyo. Saka izvozvo zvese izvozvo zvinhu zvatonoda kudi kuita move away from. Saka bitter spirit takes away the better person in you ndataura. And all I can end up by saying today nekuti nguva yedu yatifambe, SIS MELLY will be coming in the next 20 minutes. Saka ndangoti nditi ticha continue next week on Tuesday. We'll be talking about other things, but tichangopedzisa a little bit zvasara nezve bitterness. All I can say before I go is you have a choice. Une choice. You have a choice. You have a choice. And this one does not kana uri pano uri munhu anonetseka nebitterness. You have a choice. You have a choice. Choice yaunayo inonzi, do you want to keep that bundu boys mumwoyo mako? Unayo here space yekuchengeta bundu iroro? Une chauchachinja here wakazvichengeta? Ukangozvirilisa unobvei? Pride zvainoita, pride inoparidza kana usingazvizive. Ukatendera pride kuti ikuparidzire, inokuparidzira asi ichikuuraya. Pride zvainoita so idemoni kachinhu chinonzi pride chacho chidemoni. Zvachinoita chidemoni chinonzi pride chinokuudza kuti iwewe hauitike, iwewe chaiye kuregerera munhu. Ungaregerera munhu akakuitira zvakadai. Pride inofamba nerimwe demoni rinonzi exaggeration. Demoni repride zibaba reexaggeration. Exaggeration anobva adzokorora mawedziwa yachiwedzera kuti unyatsoanzwa mauri kuti ndiye munhu watoda kuregerera, ndiye munhu uri kuita let go. Asi zvibvunzo kuti saka kana ndakamuchengeta ndinowanei? Kuramba ndakachengeta zita raMeSusan nacho mwoyo mangu ndiguwanei? Susan haachatomboziva kuti ndozvaakaita. Unozoti pane mwe girlfriend yemurume wako wakatadza kuregerera, haina kutozororwa futi nemurume wako, yakatozororwa yatori happy zvazvakutonzi mainhingi vakutoparidza muchechi kwavari. Iwe ukangohodha chiti kuti akazombodana nemurume wangu akazombodai. Saka zvimwe zvacho you have to make a choice. Make a choice. You have to make a choice. I'm going to repeat this. My sister, munin'ina uri pano. Zvimwe ndezvekuita make a choice. Pane demoni repride iroro rine nharo. Izvo zvinditotaura riri kukudza kuti ukamuregerera uya uyaka vanhu vanokuseka. Nezvaakakuita. But chero ukasamuregerera, what is it helping you? Kunze kwokuti uri kuzvidya mumwoyo mako, unopedzisira waita cancer, unopedzisira waita BP, unopedzisira waita maulcers, ugofa ugosiya nyika, iye achifara munhu iyeye. Saka hauna choice yakanyanya.
Much as I'm saying make a choice. Choice iri in your favor. Choice iri mufavor yevana vako. Choice iri mufavor yehealth yako. Choice iri mufavor for your life. Kuti life yako ite move ahead. Is kungosunungura. Bundo tu kana chisvipika zvataurwa nemunzi ndosvipa. Shipa ngaabude. Ngazvibude. Kana ari mazwi akataura. Nyange ukaita playback over and over, what are they helping you with? Kunze kwokuramba achikurwadza ungaitika nhasi. Anokurwadza. Unoza pane mamwe mazwi kuti ukafunga ungati ataurwa nhasi. Unorwadziwa wakambonzi nemurume you are nothing, you are the worst woman. Unoza pane murume anenge akakusiya akakuudza kuti pavakadzi vese vandakanyenga, you are the worst. You are the worst. Hauna chaunogona iwewe. Hauna kana chandosuwa pauri kana ndikasiyana newe. Do you know such words dzinokuparadza so zvekuti unozviona kanhu katikitiki, unozviona sekanhu kasina basa. Saka ukaramba uchaplaya mawedzi wayo ekunzi hauna chaunogona, handina kana chandosuwa pauri, you are nothing, you are not good in bed. Uramba wakachengeta mawedzi wayo. They will kill and destroy everything in you. So the best is to argue yourself and say, pride, I know you want me to remember these words, but they will not do me any good. I don't think I'm the worst woman, but in his eyes, in his foolishness caused him not to see the best in me. Akatadza kuona zvakanaka zvangu because he is too foolish. Unotozvitarisa pamira woti nezita raJesu, I am fearfully and wonderfully made. Sometimes you have to reverse psychological reverse. Psychology vanoti chinhu chinoripitwa 9 times and more kuti chichinje mentality yako. Bundu kuti risabude, you need to speak against bundi iroro 9 times a day. Kuti iwewe mweya unoda undudzo kuti zvakati ndingakanditadzira zvakati andichada buda handisi what she said. Murume yakanditi ndiri useless, I'm not useless. Ndangopinda wrong hands chete. Ndikapinda maoko a good man anoona kunaka kwangu. Mwari inga Ruth makazomupa Boaz 1. Ruth anga achibva kuningikini anga achibva kuti family yake yanga iri despised kuMoab. Ruth anga akazvarwa kufamily yekuti baba vake vakarara nevana vavo kuti ngikiri tribe yana Ruth ivepo. Iyi family background inonyadzisa yakashoreka yekuti kana kuti inzwi inotaurika pakadaro haitaurike. Asi Mwari vakaita kuti Ruth abva kubackground yakadaro yateerana naamwene vake Naomi akarorwa naBoaz, akaita Boaz akave ndiye sekuru vaJesu. Nhasi Ruth anoverengwa mudzinza rekwaJesu Kristu, dzinza reutsvene, dzinza reumwari. Ruth kakapinda sei kaRuth kakapinda kakati ndobva kwakashoreka, handiswere ndichitarisa zvakawanda, handitombotarisa zvakawanda, handiite zvigumbu, chero vanhu vakandinyeya. Amwene vakati inini handidi ndine munyama usanditeere. Unoziva kuti amwene vakatozviti hanzi inini handichada unzi Naomi, ndakuda unzi Mara Sauti, bundu, ndarwadziswa naMwari, ndine bundu naMwari. Asi Ruth kakati ina handiite bundu ini, kufirwa hachisi chiro, ndakuenda kunzvimbo kwandofungira kuti ndokune chakanaka. Ramba kulimitwa nemawedzi akataurwa neofenda wako. Ramba kubelieve those words. Une choice yekudecide kusabeliever. Une choice yekubeliever waita muranda, waita bundu boys idzodzo dzichiberekana kusvikira waunge muchembero uri mwana mudiki. Ganda rinounyana uri mwana mudiki kuita chikumba, kuita ngoma kana ukasazvingwarira nenyaya yebundu. Saka ramba kuita muranda. Unogotenga mafuta, ugotenga macleanser, ugotenga hazvibetsere. Chikukwakwarisa ganda rako istress nebundu raukachengeta. Mvura chayo kainwa haipinde, nzara hauite, haukwanisi kudya mafurutsu, haukwanisi kusekerera. Unozoona munhu kuti ganda rake chero akada kusekerera haachatogona, haatokwanisi. Une zibundu rinotokutadzisa kana kuti usekerere. Asi nhasi ndoda kuti tichipedza pano, zvibvunze kuti are you worth that? Is that all? Can that thing confine who you are? Can that issue really label what you are? Chokwadi ugosungwa nekanyaya kako, potential yako isiri mauri igosungwa nekanyaya kasina basa kakadaro. It's up to you how you magnify issue yawakatakura. It's up to you how you value chinhu chawakatakura. It's up to you how you choose to see it. All I want to say as I'm ending is the choice is yours. I am going to pray kuti kana uri kuremerwa, Mwari ngavakupe nyasha dzekugona kufesa nyaya iyoyo uibuditse mauri. Kana ichikuremera kuirilisa,
I'm praying kuti Mwari nenzira yavo vatume kana ringirozi chaiyo ichakubatsira kana simba ramweya mutsvene vari durure pauri ugone kuita overcome issue iyoyo. Bundu iroro ngaripwanyike, bundu iroro ngariende, be released. Ramba kuita muranda webundu, ramba kurwadziswa kechi2 kechi3 kechi4 nechinhu chakaitika 10 years ago. The more you think about it, the more you relive it, the more you become a slave. Mweya wa Satan uneka uchenjeri kakawanda yekuti uite muranda, utadze kupinda denga, utadze kugamuchira Mwari nenyaya yekuti une bundu rekuti ndakarwadziswa. Hapana chinonzi kurwadziswa panyika. You are a potential offender kana newewo. Zvaurutoti wakaitirwa izvo zvakatozozvitsvaga uchiona kuti pana rutochema futi newe wakatombomutirawo. It's just that vanhu vacho maybe they choose to move on. Saka ndoda ngokusiya nekuti usabvume kuita muranda wemashoko, usabvume kuita muranda wezvakaitika, rega kuchengeta zita remunhu. Bundu rinogona kusvinwa richiraswa, ndiwe muridzi waro, unorishina wega, worikanda uko, and you choose to be happy. Nguva yedu yapera, sisi Melly vari kuya in the next 5 minutes I think. Saka ndoda ngopedza ndichiti itirwai zvakanaka, vari free ndijoinei manheru na 9:30 p.m. netheme yedu yekuti let me go Satan, ndirege ndiende Satan. Mwari vakataura kuna Exodus vakati go and tell Pharaoh kuna Moses to let my people go. Let my people go. Saka Pharaoh aita akavarega ovatera, akavarega mweya wake urwadza otera. Kune mweya unodaro kuti ukambonamata unosunungura woenda. Uchangoti fambe madhimoni nezvikwambo zvazvoti kana angaende mukadzi wedu zvokutera, wanga wakutochata zvosvika zvokudhonza, marriage yoshaya basa. Zvakawanda zvazvinokanganisa muupenyu hwako. But today we are saying Satan, let me go forever. I can go forever. Ndinotoenda, ndinotosunungurwa zvemashiro kwazvo. If you are free, feel free to come and join us live on Facebook, pa Evangelist Debra page, nepa Radical God Chaser page. You can still join our WhatsApp group, tine WhatsApp group, Rema Prayers. You can just inbox me and say ndoda kujoina ma WhatsApp, pa WhatsApp unondi inboxa ku messenger kana kuisa pa page pedu pakanzi ukangoisa iri message unogona kungoisa pa page ya Evangelist Debra roro kuti ndoda kujoina ma WhatsApp prayer group. We believe in prayer. Inini ndotokudza kuti kwandakabva kure ndakapinda makawanda ndakapinda ndakabuda. Why? Because of prayer. Tichiri kungopinda futi tichibuda. Why? Because of prayer. Saka prayer is real. Tingafare tikafarisisa, asi chinhu chinonzi prayer chokwadi chinosunungura. Chinhu chinonzi Mwari hachisi chekutamba nacho chekuti unodecide kuti ari kwere kana kuti haazi. Aiwa ndidi kunyepera. Nyange wakadzidza madegree mangani, tinawo madegree, asi takatozviona kuti madegree ane paanogumira. Vakanyora mamodule emadegree atodzidza vane pavakatogumira. Kune vafilosofa vainzi vana Socrates vaizviti hatitike, asi apa deathbed akazobvuma akati ndingade kunyeperai, ndakanyora mabhuku efilosofi ndichiti Mwari hakuna, asi aiwa ndidi kunyeperai. Chinhu chinonzi Mwari chiriko, hakuna uchenjeri unokunda chinhu chinonzi Mwari chakasika denga nenyika, hakuna. Saka all I say to you is be blessed. God loves you. Nyika ikakudza kuti hausi munhu, nyange usina hama, nyange usina shamwari, chero vanhu vese vakakupandukira vakakuvenga, no matter what level of rejection you may face. Maybe une rejection yekuti hapana paunokwana and you have decided to keep yourself to yourself. But there is one person who will never leave you nor forsake you. There is one person who will never leave you and reject you. No matter how bad you are, chero ukatolebhliwa uchinzi ndizo ende wazviita zveshuwa. There is one person who will never leave you nor forsake you. It's God the Almighty. Not you are mine, I have loved you the way you are. Come to me the way you are. Zvawakatoita izvozvo hanzi come to me. Basa kuti wakanga uchiitei, whether wanga uri pfambi, whether wanga uri muroi, whether wanga uchiita satanism, wanga uchiita chi, ari kuti come the way you are. Imbomira kuti ndichiri kufunga ndoda mbotendeuka ndoda urega. Usati watorega doro rako iroro uchitonwa, ari kuti come the way you are. Ndini ndichazokupa simba rekuzvirega. Usambofunga kuti chazoya uchechi kana ndarega doro, iwe kai haumbori urisiya uri wega. But when you run to him, ndiye achakupa simba rekusiya. Unogona ngwanga wapinzwa muuroyi usingaziva, wakangotemerwa nyora ukaerekana unomuka usiku and you don't like it, kuti uzvisiye vari kukuthreatena kuti ukabuda muno mutinokuuraya. There is a God who when you run to him, every power bows down to him. Saka mhanya kuna Jesu neupenyu hwako, mhanya neupenyu hwako nguva ichawanika. Ichasvika nguva yekuti vanhu vanzi vachamhanya kumabvazuva nekumadokero vachimutsvaga, but the doors will be closed. So this is the time, and the time is today, and the time is now. Jesus Christ is real. Tingaisa tsiyo dzedu, tikadhirowa tsiyo, tikaisa pemu, tikachinja makala ebvudzi zvatakaita izvi, but all this will come to end. Pane kaupenyu kari kuseri katichazorarama. Kaupenyu kako kane passport yaunopinda nayo. Passport yacho, passport code nepassword yepassport yo is Jesus Christ. Do you have Jesus Christ? Do you know Jesus Christ?
passport yekupinda kaupenyu kari kuseri kanoti Jesus Christ. And Jesus Christ wacho uyo haatengwe nemari. Jesus Christ uyo haaenderwe kun'anga. Jesus Christ uyo haawanikwe nevanhu vane mazita vane malabel, anowanikwa newe neni. I'm just going to end now and say, as we are finishing, maybe uruda kuti vauye mauri Jesu vakubatsire kuburitsa bundu ratanga chitaura nezvaro. Maybe uruda kuti vauye Jesu vakubate ruoko because you have got tears and stories that you can't tell anyone. Pane kamwe kaupenyu kekuti unazvo zvinorema zvokuti haugone kuzviudza munhu, hauna angazvinzwisise, wakapinda nepakaoma pekuti kana kuti udze vanhu so vanofunga kuti uda kuonererwa. But you want to set yourself free. Uri mukeji yaukapinda yekuti you are trapped, you can't come out. You can't tell people because hazvitaurike. But there is one man who can hear you, and that's Jesus Christ. Saka ndoda kuti ndisati ndaenda ndikupawo mukana. Ini ndakaona mukana wokumugamuchira. Ndandiri mubishi ndasingaitikewo. Asi pandakazosanganawo naye Jesu, ndakaona achindipwanya-pwanya. Hasha dzakapwanywa-pwanywa. Kuda zvese zvenyika kwakapwanywa-pwanywa. Nhasi uno I'm a different person because of Jesus Christ. Ukana chitaura usati wanzwa nezvake, unofunga pari kutaurwa nyaya yechinhu chisingaexiste. But wait until you receive him. Kana wamureceiva amauri, hameno zvazvinoita so. Unomunzwa kuti mupenyu, unomunzwa kuti ari mauri. Ane paanobata mauri pasaka pambobatwa nemumwe munhu so. Nhasi ndoda kupawo mukana wokuti umunzwe Jesu iyeye. Ndoda kuti pauri ipapo, mumba mako mauri imomo, hauna need yekuti uite zvinoshamisa, unongosimudza ruoko rwako uchibhiliva kuti kutaura kwauri kuita Jesu wacho ari kukunzwa. Woti Jesu Kristu, I give myself to you. Ndapa upenyu hwangu kwamuri, ndaisa matadzo angu kwamuri, ndiregerere iwo matadzo angu, andakaita mukuziva nemukusaziva. Upenyu hwangu ndisina imimi, pane kauempty kandiri kunzwa. Pane pandiri kunzwa kuti pari kuda kuzadzikiswa nemi. Ndakupai upenyu hwangu. Ndiitei mwana wenyu, ndichengetei, ndiporesei, ndiregererei matadzo angu. Ropa renyu Jesu rakadeuka, ngaripfuurewo nepandiri, ngarindisuke, ngarindiite chisikwa chitsva. Kubva nhasi Jesu, mave muchengeti wangu, mave baba vangu, mave mwari wangu, narini narini, nezita raJesu Kristu ndatenda. Amen. Kana wangoita munamato iwoyo neni, your life is changed. Believe, chitobhilivha kuti pane zvakuzoitika. Uchagona kuzviona kuhope, uchagona kuzvinzwa mauri, but pane zvichaitika. Chirega kuchabva warega kuenda kuchechi. Chaga chechi inoverenga Bhaibheri, kana online yedu kayapa Evangelist Debra page, tinoita ma-services makuseni. Join and continue to pray. Chaga Bhaibheri rako, udzidze kuchitanga kuverenga Bhaibheri, wobhabhatidzwa muchechi inobhabhatidzwa nemvura, and let the Holy Spirit take over your life. Uchazondiudza rimwe zuva kuti andikanganwa musi Evangelist, you changed my life. I discovered Jesus Christ, a life changer. The God who makes a way where there's no way. Ndakanga ndichifunga kuti hapana way out, but he took me out of the bondage yandanga ndiri. He is a deliverer. He is a chain breaker. He is the light out of darkness. Maybe waneta nekunderereka mupenyu une darkness, he is the light bearer. Saka I'm telling you, Jesus Christ is chipo chisingagone kutaurika. Ndapedza zvangu maita basa. May the Lord bless you. I love you so much with the love of God. I really love you ladies. Munondiitira, munondigonera madiaries, munondigonera zvakanyanya. Sisi Melly maita yenyu. Mwari ngavakuchengetei. Let's love one another as we go. You know I always end by saying I love you. Ini ndoda kudiwa ndidi kunyeperai. Ini ndoda kudiwa because ndokuno kuda vamwe. We have to love one another ladies. Vamwe vedu hauna kana anokudzwa I love you. Saka let's tell each other kuti I love you, I love you. I love you Tambu. I love you Evermore. I love you Lucinda. I love you Mu. I love you Yvonne. I love you Maisile. I love you Hati. I love you Memory. I love you Priscilla. I love you Eunice. I love you Eugene. I love you Manika Privon. I love you Lucinda. I love you Heather. I love you my Mimi. I love you Sarudzai. I love you Heather Marway. I love you Hope Ivory. Hope, good to see you, my long lost sister. God bless you. I love you Sitle. I love you Privonda Kudzagot. I love you Privon Manika. I love you Tembeka. I love you Maishon. I love you Sarudzai Patai. I love you Maposa Wenaro. Maposa Wapoto Wenare. I love you though Maposa Wenaro. I love you Dudzai Anderson. Iwe Dudzai wautokukidzana na Madam Bosca Pazita. I love you Evermore Mbonyea. You are a blessing. I love you Sinki.
I love you. Mazita Rumbi ndikuona vari kukomenta ndosaka zvikundiitira izvi ndikwanisa kungoona vari kukomenta chete. I love you Rumbi. Pane vamwe vasiri kukomenta avo vari panapa still I love you. Kune vachazoona isusu tatopedza. I still love you ladies. Let's love one another. The world is got full of hating and challenging issues, so we have to love one another. I love you Nokutenda Rutendo Bore. I love you Cecilia. I love you Miracle, my boys. I love you Gamu. I love you Mu. Mu says, it's always a blessing to hear you sharing the word of the Lord. We feel blessed every time. Thank you for the encouragement. Funge katotongo encourageana vedwe. Thank you so much. Anzina Maposa, Kasmeri netuma atsatsi. Mary Robert, I love you. What time next week? Next week on Tuesday, na 5 o'clock, na 6 o'clock dzenyu dzekoko. Next week on Tuesday, na 6 o'clock dzenyu dzekoko. I love you, T. Musa. I love you, Sinky Frost. I love you, Cecilia Ziweta. I love you, everyone. Someone chaona mazita because ndingona vari kukomenta. And thank you, SIS MELLY. May God bless you. We love you so much. Thank you for the opportunity and the platform. Mwari ngavarambe vachikudza platform inei. May the love of God overflow on this platform. No weapon fashioned against this platform shall prosper. May the Lord continue to fill us and to give us our heart desires. Vakadzi vepa platform ino Mwari ngavakugonere. Vari kutsvaga dzimba ngadzisimudzwe. Vari kutsvaga kuroorwa ngavaroorwe. Vari kuda michato ngaiwanike. Vari kutsvaga mabusiness ngaaite. Vari kutsvaga mabasa. Let the light of God shine upon you. Mwari ngavave nemi mose. Thank you Miracle. Thank you Eva More. Thank you my Sitle. God bless you. More favor, more grace. Let's meet for prayer na 9:30 dzekuno ku UK kana 11:30 dzeku Africa kana matenderwa naMwari. God bless you. Ndakumboisa zvangu kasong ngekuti timbo kasong akandokada stereki. I know kuti vamwe havadi zvechechi zvavo asi kune vanoda havo zvavanonzwa mweya vechida kungotenda Mwari. Kambo kechirungu so but mashoko acho anondibata. Kanotaura kuti you have been faithful God all my life. All my life you have been faithful. Do you not pane dzimwe nguva dzekuti Mwari vaigona kutombokusiya vombokusiya wega because wakangoita zvaunoda nepfungwa dzako kana kuti wakazvipinza wega mawakapinda nekungwara kwako kuchifunga kuti wakangwara. But he has been faithful. Ungadai wakatofa kufa chaiko kuti bhi ungadai wakatourayiwa asi vakanga vachikuteera zvavo vachikurwira iwe usingatozvizivi. Saka he has been faithful nokuti uri chisikwa chavo. Vanoti how can I forsake the work of my hands? Ndinozorasa sei chisikwa chandakaumba nemaoko angu? Saka because ndiwe chisikwa chakaumba nemaoko zvinovarwadza kuti vakusiye nyange pavanofanira kukusiya. Vanokontinya kungokupa rudo nyange pausingakodzere. Saka ndoda kuti ndichichiimba kana uchichema imbochema. Kana uchifungisisa imbofungisisa. Kana uchidzora ndangariro imbodzidzora. Kana uchibuditsa bundu imbobuditsa. Asi inini kanondiitira zvakanaka ndeke chirungu zvako. Asi ngokateerera yako as I go. Ndichakasiya kuplay kusvika kokupedzisira ndozobva. God bless you. I love you ladies. God bless you. You are the God